Atudi kwe daira tizwe. Imi munorwara imi. Kuita mfika sutu kuita naro dzinati basarese. Uyai kumaiku kumutaura zvamuri kutaura. Dai murume mukuru anoita naro dzinati basarese dzakadaro. Vapi maiku vadaire tizwe. Uyai mudaire kumaiku. Masiri munyolozi kuti kudi. Vapi maiku vadaire. Tangai mataura zvamataura zvese achikunzwa yapa. Tizokupai bhuku muvhure. Daira itinzwe. Anga ari machi. Endai kuseru munodereiko. Naim. Musatende, musambotenda murikuita nharo. Ingotaura ibenzi kuti mati kudini makamira. Ndakakuimbisai kuti zuva ranhasi taizowana a moment yekupindurana mibvunzo. Kune vachiri kurangarira ishu iyoyo takaitaura last week. Ndingaona here kana paina nemibvunzo. Toda kuona kuti is it necessary to do that program today? Taona one. I think let's shelve the question and answer session for tomorrow. Mangwana is Friday. Saka kana tikapuwa upenyu nashe ndichada kuti tigowana mukana wokupindurana. Zvichida pana anenge asingazive kuti ko munozviitirei zvekupindura mibvunzo. Ndichada kuti ndiverenge vhesi inondipa mvumo kana kuti inondirayira kuti handigone kungoparidza chete ndobva ndashayisa vari kuparidzirwa mukana wokuita reconcile the gospel, align the gospel, and also to verify the gospel through the scripture. Ukaona muparidzi achirambidza vanoparidzirwa kubvunza ari kunyepa, vhangeri yakaisa chokwadi. 1 Peter chapter 3 verse 15. Inoti, but sanctify the Lord God in your hearts. Be ready always to give an answer to every man that asks you as reason for the hope that is in you with meekness and fear. Be ready always to give an answer to every man that asks you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Changachi chinzi a hope that is in you. Evangeli ra Kristo. Kureva kuti panzi answer every man. Akuna nemubvunzo pamusoro pa Jesu anofanira kurambidzwa neanoparidza. Mimwe mibvunzo yacho inofanira kutenge iri mibvunzo yekuda kutsvaga legitimacy yemushumiri. Makatumwa here zvechokwadi? Makatumwa nani? Makatumwa kuti mugodii? Ukaona uchigumbuka wabvunzwa mibvunzo iyoyo, hausati wava mushumiri wechokwadi. Saka instead yekuti ndipindure mibvunzo nhasi, ndichaparidza. Asi mangwana ndinokuvimbisai tichapanana mukana iwoyo wekupindura mibvunzo. Uya nawo mubvunzo wako, chero uine chaJesu mukati wakanaka. Usazondibvunza kuti munorema makeji mangani. Hazvinei chekuita naJesu izvozvo. Tinoda mibvunzo iri relevant ku gospel. Handiti? Now, in that same regard, ndinoda kuti ndisati ndavhurisa vhesi yandichazoparidza nhasi, ndichada kuti ndikurangaridzei kuti ndine chirongwa chandiri kunzwa mandiri kuti chinofanira kuti chiitwe dare pakati pevashumiri rinotsvaka kuti rizive kuti vhangeri yechokwadi ndeipi. Ndiri kukukokai, ndicharonga hangu zvakanaka, asi pane information desk I'm sure pari kutengeswa madisk apo. Kana uri muparidzi unofanira kuti kana uchida kuatenda dare iroro unofanira kunyoresa zita rako.
handisiri ndiri kuorganiza dare iroro, hatisati tatombogadzira kuti vanoorganiza ndavanani, asi ndiri kunzwa kuti I have challenged the gospel rakaparidzwa muZimbabwe muno. Ini ndatanga kuparidza for a very long time, and hazvina kunaka kuti tingoramba tichiti ningari kukuparidzirai nhema tisina kumupa mukana wokuti auye kuzodefenda vhangeri yake yaari kuparidza. Neniwo futi ndine vakamboti ndinoparidza nhema, ndinodawo kuwana mukana wokuti ndivhure magwaro ndigodefenda vhangeri yandiri kuparidza, kunyanyisisa vaya vakatorwa nevanhu vakanzi mava vana vanhingi, vana vaprofeti, vana vababa, vana vabishop, vana vafata. Iwe handisi kukuda nekuti uri mwana hauna chaungataure neni padare iroro, uri mudiki. Ndoda muridzi wedhokutirini raunotenda, ndiye wandiri kuda. Kureva kuti guti chiri kumuda kudare iroro, kuti ouya nemabhuku ake ese akanyora, nemadhiski ake ese akaparidza, nemaBhayibheri version ese aanokwanisa kutenga. Isu tochiti tofunga vaguti makanzwa tichiti makarasika, hamuna kutumwa naMwari. Chikonzero chinosaka titi iwe guti hauna kutumwa naMwari ndechekuti number 1 unotora chegumi. Hazvimo muchechi yaJesu izvozvo. Hakuna kana 1 akambobvisa chegumi akapa Peter kana Pauro kana Johani kana James kana Jude. Saka kubva pana Mabasa chapter 2 pakagamuchirwa Mweya Mutsvene kusvikira paRevelation 22 yatinoti ndiyo yatinoti the tenure of the New Testament era is recorded by the canonized scripture yakalasta around 70 years. Ira iyo iye 70 years yakarekodwa iyi, hakuna akambobvisa mari akapa vaapostora vaJesu achiti ichegumi changu. Tinoona Pauro pa 9:7 dzavaKorinde achiti mumwe nemumwe ngaape sezvaanofunga mumwoyo make. IvaKorinde vechipiri. Kureva kuti isu kana tichitambira maofferings kuchechi muNew Testament hatibvise chegumi, tinoene mafree will offerings. Free will kureva kuti ndiri kupa ndichida, ndichironga ndega kuti ndoene mari. Ukangonditi 10% wakutondichaja, ndozvikurambidzwa izvozvo. Saka nekuti unotora chegumi guti iwewe uri mufundisi wenhema. Ndozvandiri kutaurira kuti uri gava. Madzivese unonzwa ndiri uri gava aya ndo ugava hwacho wandei ndichireva. Nhasi wawana mukana guti vhura mavhesi aunotora chegumi nawo muNew Testament. Saka idare hausi kupindurwa mubvunzo uyu, idare rinofana kutoitwa. Saka hatisi kuda kuriitira mubedroom, toda kuriitira nyika yese ichinzwa. PaZTV tobhadhara mari toti tipei 5 hours musi wakati tiri mudare rekutsvaga mufundisi wechokwadi uye vhangeri yechokwadi. Hakusi kuzvikudza, kuda kutoziva kuti zvingagonere kuita kuti ndikuteverei, asi moramba kubvunzwa kuti ndikuteverei kudaro, muri kuparidza zviro kwazvo here? Munoda kuzivikanwa mufundisi vhangeri yenyu ndeyechokwadi here? Kana tichiti takatumwa naMwari tese, yasiyana sei ndiani akarasika? Because vafundisi 5 vakaparidza zvinopesana, 1 wavo kana kuti vese vakarasika. Hatigone kutumwa naMwari 1 vhangeri dzedu dzosiyana, hazviiti. Pakati pedu pana ari kunyepera vanhu, ndiye watinoda kutsvaga iyeye. Tisati tasiya vanhu vafa, ndavakafa vaine nhema, kumberi hakutendeukwe. Tinoda kuti kana vakaziva chokwadi, kana vava vakanyeperwa nachiwenga, kana chiwenga afumburwa padare iroro, vobva vatosiya chiwenga voti takuenda kuchokwadi, chiwenga anga akatinyepera. Kana vava vakanyeperwa ona guti, vosiya guti futi, voti takutsvagawo chiwenga, guti anga achitinyepera. Izvozvo zvakashatei kana uchitenda kuti wakatumwa naMwari. Fata kana vauya tovati fata. Uprisinta wamina ou makawana pavhesani. Kwamuna kunzwa here 7:22 dzavaHebheru. Imi munoverenga imi. Tinenge tichida kuti averengwa idare handisada kuparidza, ndiri kungotaura dare racho chete ratichafanira kuita. Fata vanouya nezigubvuru ravo riya vogara tovati priest maita mauya. Ndofunga makanzwa ndichiti Roman Catholic Church is a cult. Yasvika nguva yekudefenda kuti hamusi cult.
munonzi muprista. Imi ndimi muprista imi. Munoziva here basa remuprista. Imbosiyai 7:22 imboendai pa 10:11 dzavaHebheru todzoka ku 7:22 inokuti 10:11 zvayakanakira inobva yaburitsa basa remuprista pachena. Ukanga watori muprista inobva yataura yo job description. Tochibvunza fata kuti ndo zvamuri kuitawo here izvi kumukatolike kwamuri kana zvisirizvo. Saka hamusi muprista wechokwadi, hamuna kudzidziswa kuti basa remuprista nderekuti kudii. 10:11 dzavaHebheru. Muprista umwe nomumwe unomira zuva rimwe nerimwe achishumira. Anomira day by day achiita sei? Achishumira. Ndo basa rake rakadescribwa nemagwaro. Anomira day by day achishumira. Oita sei? Nokubayira kazhinji zvibayiro izvozvo zvimwe zvisingagoni kubvisa zvivi. Mazvona. Aiwa, mira muri kuona paanenge achishumira anenge achiita sei? Achibayira kazhinji zvibayiro. But ari kudescribwa manje anga ari Levitical priesthood. Ndiye ari kunzi zvibayiro zvaanobayira hazvingagone kupisa chii. Kureva kuti kana watori muprista basa rako iwewe nderekubayira kuti vanhu varegererwe. Ndizvo here zvamuri kuita fata. Muri kubayirei kuti vanhu varegererwe zvitadzo. Ukangonzwa munhu ati ndiri priest ari kutoti ndinobayira. Haleluya. Ari kuti ndinoita sei? Ndinobayira kuti vanhu vaite sei? Vanhu varegererwe. Kureva kuti kana mati imi muri muprista tiudzei kuti muri kubaya chii kuti ani aregererwe. Saka ndo paya patinenge tichiti fata makarasika. Chinzwa kuti vaprista vabaya zvibayiro, hanzi hakuna kana hwani wevanhu akabayirwa nemuprista akaregerwa zvitadzo zvake. Saka chii chakazoitika? Asi iye wakati abayira chibayiro chimwe chete pamusoro pezvivi akagara nokusingapere kurudyi rwaMwari. Akabayira dzokurodze vhesi iyoyo. Asi iye wakati abayira chibayiro chimwe chete pamusoro pezvivi, iye zvaakaita ipapa ndo patete akubvunza fata ndimi here mairehwa kuti ndimi makabayira chibayiro kamwe chete zvikapera. Ko zvazvakapera muchiri kupfeka gemenzi rei? Muri kuitei? Makabata chihari chesimbi chiri kupwititika mashizha. Jesu ari muprista waMwari akagadzwa werudzi rwaMerikizedheki. Akabayira kamwe chete zvikaita sei? Zvikapera. Kureva kuti tika-accepta Jesus kuti ndiye muprista wedu hakusisina mumwe, because basa rekubayirwa rakaitwa kamwe chete zvikapera. Akagara kurudyi akaita sei? akagara kurudyi rwaMwari nokusingaperi. Kubva zvino achimirira kusvikira vavengi vake vaitwa chitsiko chetsoka dzake. Saka muprista watina Yesu akagara kurudyi rwaMwari. Haasi haachabayira, basa rake tichazoridzwa pa 7:22 kuti zvaasisiri kubayira. Saka ari kuita basa rei? Verengai tinzwe. Nokuti nechibayiro chimwe chete. Verse 22, Hebrews chapter 7. Saizvozvo Jesu wakaitwa rubatso rwesungano inopfuura nokunaka. Jesus was made a surety of a more excellent covenant. Ivo vaiva vaprista vazhinji. The priests of the Levitical priesthood, they were many because they were not suffered to live by reason of death. Nokuti vakadziviswa norufu kugara nokusingaperi. But he, since he abides forever, asi iye zvaanogara nokusingaperi, he has got an unchangeable priesthood. Uno uprista husingapfuudzi kuno munhu. Umera Jesu maoko. Ane uprista husingaite sei? Saka topateta kuti kunafata wakazosvika sei pamuri? Wakapfuudzwa rini? Magwara ari kuti uprista hwake haupfuudzwe. Kureva kuti muprista watinaye haana successor because he abides forever. Saka akazopinda rini fata pabasa rakanzi muridzi waro anogara pariri nekusingaperi. Pfuurirai mberi naye. Naizvozvo une simba rokuponesa kwazvo avo vanoswedera kuna Mwari naye zvaanorarama nokusingaperi kuti avareverere. Mazvinzwawo zvaanorarama nekusingaperi kuti avareverere. Kureva kuti basa remuprista nderekureverera vanhu. Saka pamuri kuenda kunafata paya pachiburi chavo paya munoreurura paya muchiti baba ndakapomba nezuro, muri kutoti mawana anokurevererai kuna Mwari.
saka ini ndiri kuti ndiri kukokai kudare iwe hausifata enda unoudza fata vako musangooneka fata kakapfeka gauni nezuro unaina fata anonyatsoriziva dhokutrini reufata ihwohwo arege kuti kana mavhesi akuvhurwa wozofona kuti hapana minga mingandipowo here pane zviri kutaurwa kunoko tiri kuda anonyatsoriziva kureva kuti kana uchipinda chechi nafata hausi kuchechi uri kumupanda wezvinyama zvisinei ndekuti vakachena sei fata ivavo kana purisita ivavo hakuna mupurisita anopfeka shati sei andakapfekai mupurisita wedu ndikristu akanzi wakareverera vanhu ari chibayiro iye kamwe chete ndokubva zvapera saka basa rekureverera vanhu rakatoitwa najesu 2:5 dzatimoti wokutanga rakatoitwa basa iroro rine muridzi waro nokuti kunongova namwari mumwe chete there is only one God nomurevereri mumwe chete and one mediator between men and God pakati pamwari navanhu and he is the man Jesus Christ iye munhu kristu jesu mamunzwa murevereri wacho saka ava vakazouya vachiti taakukurevererai kuna mwari vakauya sei magwaro zvaakachena kudai ari clear hazvisi kumboda kudzukudza kana kutaura ndimi magwaro ari pachena chiri kuda kuti ikwane nguva yekuti dhokutrini rivhetwe dhokutrini rinzwisiswe ndiro here kana kuti harisi kana raonekwa kuti makarasika mochisiyana naro movhara chechi mouya kuvhangeri chaiyo yechokwadi vamakandiwa kana paine mwana wake pano usatumire kufa kana kwaramba kana chikoti kana tembo uya iwewe tokubvunza mibvunzo inenge iri mumagwaro ukanzwa tichiti makandiwa uri mbavha paya paya inzwa unzwe chinosaka titi uri mbavha wakatuma vanhu iwewe kuti vagadzirise chitv stand ukati atari yekubuda muurombo munhu achimuka kuseni anoisa dhora rake ipapo makuseni ega ega achiti ina handidi urombo saka ndiri kupa kuti ndigadzire atari yeurombo sande otora mari yacho yese oya okupa manu pawakarasika ndepekusaziva kuti atari inogadzirwa nei saka kana zvadai manje teta kuti ngaachiita sei zvavo magwaro ngaavhurwe ukaona tichiti uri mbavha manu paya wagadzirisa atari vhesi inokubata kuti uri mbavha i13:10 dzavahebheru ndoinoburitsa pachena kuti kuona munhu aiti ndagadzira atari imbavha munhu iye hakuna munhu anobvunza kugadzira atari paatari pane chinhu chinodiwapo chaasina makandiwa atari haigadzirwe nemari inogadzirwa neropa saka rawakapa vanhu vakagadzira naro atari dzesimbi yekwagaza wakavaisa ropa rani paatari dzacho saka Hebrews 13:10 ndoyande ndakabada ndichiti manu bhaibheri iri tofunga dhora uinaro vhura chero version yauinayo undiudze kuti pakazogadziriswa vanhu atari after the cross ndepapi because maatari ese akavakwa nana Abraham vana Jacobo vana Noah vana Gideon aive a picture of the good things that was to come and Jesus hanging on the cross is the final and great altar yakaitwa naMwari hakusisina imwe atari futi saka teta kumubvunza kuti chitivhurira kubva pana Matthew chapter 1 kusvikira paRevelation 22 utiratidze imwe atari ipapo yakazoitwa nevanhu nekuti yatinoziva isu yakabatwa pa13:10 dzavahebheru nemupostora Pauro akati kudii nezvayo isu tina atari isu rechirungu rinoti we have an altar izwi rekuti atari ipapo harina esi kumberi kureva kuti imwe chete hadzina kuwanda tangidzai atari yes pasingatenderwi kudyiwa nevanoshumira tabhenakeri zvikanzi vanoshumira muviri vanoshumira murayiro iri kunzi tabhenekeri ipapo yanga yatsanangurwa pachapter 9 ichinzi tabhenekeri yekutanga ichakamira yavakanga vachiita zvekudya nekushamba kuzhinji nekunwa asi hakuna akagona kururamiswa nayo saka Jesu akauya akapinda more perfect tabernacle isina kuitwa nomaoko avanhu yaari kuti tabhenekeri ipapo murayiro waMozisi saka ari kuti isu tine atari isingabvumidzwa kudyiwa neanoshumira tabhenekeri iri kunzi tabhenekeri ipapo itabhenekeri yethe law of Moses kureva kuti Pauro achinyora Hebrews chapter 13 ari kuti kana tawauya paatari yatiinayo
kutabhenekari hauchaenda, ukangoenda kutabhenekari hauchabvumidzwe kudya paatari yatiinayo. Tangidzai vhesi 10. Isu tina atari pasingatenderwi kudyiwa navanoshumira tabhenakeri. Ukashumira murayiro paatari hauchadiwa. Saka atari iyoyo ndeipi? Ndo yechisimbi here chakatengeswa munhu kwachikwana pachapendwa nependi yeblack zvikanzi namakandiwa yatova atari. Atari yacho ndeyekuti unoisa mari kana kwati dziye wobvisa woisa maamvuropu. Asi paatari katinoziva kuti kana chinhu chaiswa paatari hachibviswe. Chinhu chaiti chikaiswa paatari chaipiswa ipapo. Kureva kuti kana wangowanzuru wake atari chaiyo namanu waisa mari wokwenya machisi. Zvino manu anotaiwa haukwenya machisi iwe. Unozobvisa futi woisa maamvuropu. Ouya nayo kwandiri. Imi munozviziva here imi kuti chinhu kana chaiswa paatari hachibviswe. Kunze kwekunge chichinzi naMwari handichide sezvakaitwa Isaka pagomo reMoria aiswa paatari, so Mwari akati mubvise. Ukati ubvaona gondobwe zvanzi chiisa gondobwe tora ndiri kuda, Isaka hadidi. Ukaona chinhu chaiswa paatari chikabviswa ipapo chiri kutonzi charambwa naMwari. Iyo ndo pauri kutora mari woisa paatari wozoibvisa futi ipapo wakunopa mano. Izvo pauri kuibvisa uri kutobvuma kuti Mwari atambira zvinhu zvakadai. Regai tinopa zvedu mano adye. Amen. Uperera Jesu maombi. Tangidzai. Isu tina atari pasingatenderwi kudyiwa navanoshumira tabhenakeri. Ukaita zvemurayiro hauchadya paatari. Ndeipi atari yatiinayo? Nekuti mitumbi yezvipfuwo zvakabayirwa zviropa razvo panzvimbo tsvene zvakaisirwa ropa razvo panzvimbo tsvene nomuprista mukuru nokuda zvinopiswa kunze kwemusasa. inopiswa kunze kwemisasa. Saka naiye Jesu akatambudzika kunze kwesuo. Wakatambudzika kunze kwesuo kuti zvifambe sei? kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. Uri kunzwa atari yacho kuti aite vanhu vatsvene neropa rake. Atari haisi kuti vanhu vadhiraivhe Benz neropa rake. Atari yacho yanga iri yekuita vanhu vatsvene neropa rake. Iye kuti utenge stendi kuBorodhewini ndemashanga ndeakaini ndechachemeredza kumana nekovho nerepi nepetsia. Iye mari ndeakaini yaanonzi akatora miriwo yake ndokuisa sopa atari. Mwari akati handidye zvinhu zvakadaro. Hakuna atari yakadaro. Ndakwenda kaini akagomboka akati Mwari aramba atari yangu. Izvo Mwari akanga achiti handidye zvisina ropa. Ndosaka pari kunzi mitumbi inotorwa yonopiswa kunze kwemusha, asi ropa runoendwa naro panzvimbo tsvene. Saka panoitwa Yom Kippur ndo Day of Atonement. Padei rechi10 pamutambo weSukoti ndiwo mutambo wematumba. Muprista anotora ropa remhuka yacho unopinda naro muHall of Holies, but mutumbi unoenda unopiswa kunze kweguta. Saka ari kunyora ari kuti saka naiye Jesu akatambudzika kunze kwesuo. Saka Jesu aende kunonyorerwa kunze kweJerusarema. Aida kuzadzisa zvakaitwa paLeviticus 16. Kana mabata mbudzi ichinzi ndeyechivi ikabayiwa paDay of Atonement, ropa racho rinoendwa nemuprista mutsvene mukuru munzvimbo tsvene-tsvene, but muviri wembudzi iyoyo unoenda kunopiswa kunze kweguta. Saka vakabata Jesu so vachienda naye kunze kweguta vaizadzisa muviri wechipiriso, ropa rakuendwa naro kuna Mwari. Ndo tabhenekari isina kuitwa namaoko iri kutaurwa naPauro paHebrews chapter 9. Iri kunzwika nhau yacho. Saka kuti aite vanhu vatsvene pedzesai. Naizvozvo ngatibudire kwaari kunze kwemisasa. Ngatibudei mumurayiro tinosangana naye. Titakure kunyadziswa kwake. Nokuti pano hatine guta richagara. Mazvita. Saka uri kuona kuti ndiyo mibvunzo yatete tichibvunza Emmanuel Shingirai Makandiwa. Ukanzwa tichitori mbavha. Chiri kutarisa altari yawakagadzirisa vanhu inoiswa US dollar nebond coin kana bond note. Vanhu vaisa mari paaltari manu vari kuzosimudza vouya kuzokupa. Asi mutemo wealtari unoti kana chinhu chaiswa paaltari hachibviswe kunze kwekunge Mwari achiramba. Altari inoda ropa. Makandiwa, tiudze kuti ropa riri kuburitswa $2 yaiswa pasimbi rinonzi chii ropa iro? Uri kungoda mari kuti ungotora vanhu straight. Uri kuona kuti vanhu vanonzi rizina, saka uri kuvatorera zvakachenjera. Vanhu vanoziva kuti wedhiri kuti outa ririmo mubhaibheri, saka unobva kuti ngativakei maatari. Unozviziva here kuti basa rekuvaka atari ndere muprista? Unozviziva?
saka vanhu pavari kutenga simbi vononamisa kwamakoni vodzoka vachida gadzirisa atari yangu ukureva kuti waodhena vanhu vese iwewe kuti ndiwe muprista kana vanhu vaisa chipo paatari choda kuzoenda kuna Mwari. Saka uprista hwaAroni hwaizoendesa kuna Mwari nenzira yekupisa, utsi ukaenda wakati toro kudenga, vanhu voti wagamuchirwa naMwari, utsi hwaenda kuna Mwari. Mhepo ikarova utsi ukaenda nekurutivi, zvobva zvanzi Mwari aramba chipiriso. But makandiwa kuti kana waisa mari paatari unozotora wouya nayo kwandiri, kureva kuti iwe uri kugadzira atari waisa mari pairi ndiwe muprista, makandiwa ari kudya mari iri paatari ndiye Mwari, because chinoizwa paatari chiri kupiwa Mwari. Saka iwe kana uchimuziva uchionana naye, ndona uya tiri kuti ngatiite idare toonesana kuti anogona here kuvhura magwaro akadefenda atari hwaakagadzira. Ko spiritual grandfather vari kubva kuGhana vari pavhesani naye mukomana. Isu tovhura magwaro toona vana vachinzi baba venyu mumwe chete ndiye Mwari ari kumusoro kudenga. Saka kana pazoita grandfather, kureva kuti grandfather ndivo baba vababa, zvino kana baba vari Mwari kureva kuti grandfather ndi baba vaMwari. Saka Boateng ndiye mudhara waMwari according kudhokutirindi ramakandiwa remagrandfather. Makaya ndiye angozonetsa zvake, because magaya haana dhokutirindi, anongoti right now munhu akadaro anonetsa manje kuti umuti defender dhokutirindi anoti handina kwenda ndakabuda pachiro hapana shoko pano prophecy healing and deliverance ko shoko akati ameno shoko handinei naro. Saka tofunga tinozomupa mukana wokuti ataure taakupedza, tongomubvunza kuti ko iwe wakazotaukura nhamo dzevanhu kuIsraeri wadziisa mumasechero maviri kwakuti ndiri kutakura nhamo dzenyu, hauna kuinzwa here Isaiah 53 ndo inokubata magaya kuti hauna kumbotakura nhamo dzevanhu? Uri pavha iwewe, wakanga wangofunga kutora mari dzavanhu, nauye kutakura nhamo dzevanhu ihobvu, inoda munhu mutsvene kuti azviite. Iwe hauna simba rekutakura nhamo dzevanhu. 53 verse 1 dzaIsaiah. Ndianiko akatenda zvatakaparidzirwa? Ndianiko akatenda zvatakaparidzirwa? Ko ruoko rwaShe rwakaratidzwa kunani? Ruoko rwaShe rwakaratidzwa kunani? Nekuti akamuka pamberi pake sebukira nyoro panzvimbo yakaoma. Nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro, somudzi unobuda pavhu rakaoma. Haane chimiro kana umambo. Kana tichimuona hakuna kunaka kuti timude. Ndiwe here wairi wapo uchinzi hakuna kunaka kuti tikude. Wakazvidzwa, akazvidzwa ndimagaya here vadikani? ndokurashwa navanhu, akarashwa navanhu ndimagaya here vadikani? munhu wokurwadziwa, akarwadziwa ndimagaya here? wakaziva urwere, akaziva urwere ndimagaya here? so munhu unovanzirwa navanhu vake zviso zvavo. Wakazvidzwa, wakazvidzwa, Yesu hatina kumukudza, tikatakarohwa naMwari. zviro kwazvo wakatakura matenda edu. Aha, Nokusimudza kurwadziwa kwedu, akatakura matenda edu nekusimudza. Ipapo ndo padenda kuti atiitire maJehovha, nekuti pakusimudza apa ndo pane nyaya, nekusimudza kudezo kwakubereka kumzana. Zvikazi ndakuenda kuIsraeri, ukuenda nezvikazi nematenda enyu, marwadzo enyu ari mumubheguru. Enda paFacebook unoaona mapikicha acho. Sasa dzakatakura 200 asi tiri kufara kuti pana mamwe maviri akatakurwa so. Zvikazi matenda enyu ukuenda nawo kuIsraeri. Atoga nemarikezi. Saka uri kuona nhau yakaitwa namagaya. Magaya akati tikutakura matenda enyu. Iwe pamwe wakatonyorowa matambudziko ako akapidzwa musechero. Ndopaya patinoti magaya igava, iwe ubva kuti musadaro munhu waMwari, tinoda kukuratidza kuti igava sei. Bereka imi pamashure zvishoma, vamwe vanga vasati vasvika. Ndianiko akatenda zvatakaparidzirwa? Zvikanzi naIsaiah ndiani akatenda zvatakaparidzirwa?
ruoko rwaishe rwakaratidzwa kunani, ruoko rwaMwari ndiani akarwuratidzwa, nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro. apa hapana zita, saka ndofunga woti akangozvipfekedzera ipapo zvikanzi wakamera pamberi pake sebukira nyoro. Yes, Somudzi unobuda pavhu rakaoma, semudzi unobuda paivhu rakaoma. haane chimiro kana umambo. Chinda wacho haana chimiro kana umambo. Kana tichimuona Kumutarisa sowanonedza, hakuna kunaka kuti timude. hapana kunaka paari kuti tigomuda. Wakazvidzwa Zvikanzi akazvidzwa, nokuraswa navanhu, akaraswa navanhu, munhu wokurwadziwa, munhu wekurwadziwa. wakaziva urwere. Zvikanzi wakaziva urwere. Somunhu unovanzirwa navanhu vake zviso zvavo, Isu tikati akarohwa naMwari, wakazvidzwa, wakazvidzwa, nesu hatina kumukudza. isu hatina kumukudza. Zvirokwazvo wakatakura matenda edu Wakatakura matenda edu nokusimudza kurwadziwa kwedu. ndokubva aita zvekusimudza. So akati nhamo dzevanhu ndodzitakura ndodzisenga. Asi isu takati wakatambudzwa, Isu takati akatambudzwa. wakarobwa naMwari nokumanikidzwa. Zvikanzi Mwari ndiye atakati akamurova nekumanikidzwa naye. Asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu. Zvikanzi akakuvadzwa nekuda kwekutadza kwedu. Wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Wakarwadziwa nekuda kwezvakaipa zvedu. Kurobwa kwakativigira rugare. Kurohwa kwake ndokwakatigira rugare. Saka apa woti anobva atadza kukwana, haana kurohwa kusvikaudzira vanhu rugare. Iye ndiye akatochaya vanhu mari. Yes, Kurobwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake. Takaponeswa namavanga ake. takaponeswa nemavanga ake nayo. Isu tose takanga takarashika samakwai. Takatsauka mumwe nomumwe panzira yake. Takatsauka mumwe nemumwe panzira yake. Asi Ishe wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Ishe akaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Wakamanikidzwa. Wakamanikidzwa. Kunyange zvakadaro wakazvininipisa. Wakazvininipisa. Akasashamisa muromo wake. Haana kuvhura muromo wake. Segwayana rinoiswa kunobayirwa. Segwai rinoenda kunobayiwa. Uye segwai risingachemi. Segwai risingachemi Pamberi pavaveuruvaro. pamberi peanoveura. Saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Haana kuvhura muromo. Wakabviswa pakumanikidzwa unokutongwa. Kana vari vezero rake Vakamuseka. ndianiko pakati pavo wakarangarira kuti wakagurwa akabvisa panyika yavapenyu. Yes, Wakarobwa nokuda kwokudarika kwavanhu vangu. akarohwa nekuda kwokudarika kwevanhu vangu. Vakamupa bwiro bwake pamwe chete navakaipa. Mazvita. Saka nhau yekutakura nhamo dzevanhu ndiyo yatei tichiti kuna Wota uri mbavha. Vhesi inotiudza kuti pane muchinda akatakura nhamo dzevanhu. Tikatarisa vhesi iyo iwaupinde kuti handinda irehwa naIsaya, toti aiwa Wota hauna kuzosvika pane imwe vhesi 8:28 dzamabasa. Iyoyo ndo inozotaura manje kuti airehwa naIsaya kuti akarohwa ndiani acharudzira rudzi rwake, nekuti kutonga kwake kwakabviswa panyika. Wakarwadziwa nekuda kwedu, wakatakura matambudziko edu. Airehwa naIsaya ndiani? Kune mumwe murume ainge ari muyunaki aigara Ethiopia, ari minista wefinance weEthiopia, akanga ajoina Judaism. Saka aiti sabata rega rega aikwira achibva Ethiopia achienda Jerusalema kunobata sabata. Rimwe zuva Mwari aona nzara yake pamusoro paMwari, asi iri nzara yekushingairira mukusaziva. Akamutsa mumwe murume, ngatinzwei. Zvino vakati vapupura kwazvo nekutaura shoko raShe, vakadzokerazve Jerusarema, vachiparidza ivhangeri mumisha mizhinji yevaSamaria. Zvino mutumwa waShe akataura naFilipo akati, Filipo anga ari mudhikoni. simuka. Wakanga ari mudhikoni ndokubva azoitwa muvhangeri. Ndiye mumwe vanomwe vakasarudzwa pamabasa 6 vachinzi vabatsire mabasa rekushumira vari varanda vekereke. Pakapa mukabodzo pamusoro penhau dzemapoto. Saka Filipo azonga akuvhangera akanga aparidzira Samaria rikatendeuka. Ndobva Petro naJohani vakwira vachibva Jerusalema ndokuya kuzogamuchidza vakanga vatenda paSamaria muyamutsveni. Papera kudaro ndo panonzi zvino ngirozi yakataura naFilipi yakati kudii. Zvino mutumwa waShe akataura naFilipo akati,
simuka uyende zasi kunzira inobva Jerusalema. iyo nzira irenje akarinzira kugaza ichiburukira Gaza, iyo nyika irenje. Akasimuka akaenda. Filipi ndokubva asimuka ndokuenda. Zvino kwanga kuno murume weEthiopia, muranda mukuru kwazvo waKandase, mambokadzi weEthiopia, anga ari minister waKandasa, queen of Ethiopia, waichengeta pfuma yake yose. Wakanga auya Jerusalema kuzonamata. akudzokera zvake kuEthiopia. Wakanga achidzoka agere mungoro yake, anga ari mumotaketi yake achirava muprofita Isaya. ndokubva zvangoitikawo kuti anga ari pa53 patatiriwo isusu. Mweya akati kuna Filipo, ndobva mweya ati kuna Filipi, swedera urambire pangoro iyo. enda padhuze nemotikari shamwari. Filipo akamhanyirako. ndobva Filipi amhanya munyasi meMercedes Benz yaminista waKandasi. Akamunzwa achirava muprofita Isaya akati, anoratidza kuti aiverenga achideedzera because kana uri kunze kwemotikari kati kwengoro haugone kunzwa zviri kuverengwa nemunhu kana akanyarara. Dzaideedzera dzichiverenga zvikanzi akamunzwa achirava Isaya. Yes. unonzwisa zvaunorava here? zvikanzi naFilipi minista mumotikari umo muri kunzwisisa here zvamuri kuverenga? Iye akati, ndingagona seiko kana mumwe asingadudziri? zvikanzi ndingagonzwisisa sei kana pasina anodudzira? Akakumbira zvikuru kuna Filipi kuti akwire. zvikanzi iwe unenge unodudzirawo iwe Agare naye. chikwira ududzire pandiri kuverenga. Zvino paakanga achirava parugwaro paiti kudiko pairaviwa nemuranda waKandasi. wakaiswa pakubayiwa segwai ana rinyerere pamberi pavaveuri varo. Saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Pakuzvidzwa kwake, kutongwa kwake kwakabviswa. Ndianiko ucharondedzera rudzi rwake? Tawirirana handiti kuti panhau yekutakurwa kwematenda nematambudziko ndopaiverengwawo nemuranda waKandasa. toda kuona kuti magaya ane simba here rekutakura nhamo dzevanhu vemuHarare. Saka muranda akabvunza kuti nokuti upenyu hwake hunobviswa panyika. Muranda akapindura Filipo akati, ndinokumbira kwauri undiudze kuti muprofita unoreva aniko wechidaro? Ipapo Filipo akashamisa muromo wake. Akatanga pane pasiwa nereshona. Imwe version inoti muranda akati, iwe Filipi wataura zvekududzira, ndiudze kuti Isaya paakanyora chapter 53 aireva ani? Obva abvunza kuti aizvireva amene here kana kuti aitaura mumwe munhu. Filipi ndopaanonzi akashama muromo wake akati kudii? Muranda akapindura Filipo akati, ndinokumbira kwauri undiudze kuti muprofita unoreva aniko achidaro? Unozvireva iye amene kana mumwe? Ipapo Filipo akashamisa muromo wake akatanga parugwaro urwu akamuparidzira Jesu. Umberera Jesu maoko. Akamuparidzira Jesu. Saka akatakura matende evanhu ndiani? Jesu. Kwakuti asvika kuIsraeri, ndaneta. Waneta nezvikanzi nhamo ndakatakura nhamo dzevanhu vese kuHarare ndauya nadzo kuno kuIsraeri. Sacrilege, chinyangadzo ichocho. Saka isu tiri kuti pachinzvimbo chekuti tirambe chikuti magaya akarasika, iwe chiti pamwe ari right, wadii kumudeedza. Weziwe tikati defender magaya achitakura magebheki izvezvi tikakupa mike hauna chekutaura nekuti hauna kana vhesi yaunoziva. Iwe chaunoziva ndechekuti I receive. Saka I receive haisi mubhaibheri manje. Saka hatingaishandise teichida magwaro kuti avhurwe. Haleluya. Saka ndichaparidza zvangu, asi ndiri kukukumbirai kuti mukoke vafundisi venyu. Muri Mwari kuti ngatiite musangano towirirana kuti tichaita dare ririni, tichariita sei, togadzira mamodalities edare. Totsvaga kuti ndiani anenge achizoita enka achiti weimbonyarara rega uya ambotaura. Vamwe havagone kunyarara vakajaira kungotaura kurura kumachechi kwavo hakuna vanovati zvakwana. Saka musi iwoyo pane pachida anoti zvakwana, ikai timbopa vamwe mukana wokuita sei wekutaura. Tochibvunza kuti life haven safe house makazvitanga sei?
1 yamakubhadharwa iyi makaiwana kupi? Munhu waMwari anobhadharwa kuti aonekwe ihure here? Ndahure chete ndo rinonzi unoda mari tionane. Isu patei takadai manje tei tichivhurisa chii zvedu tobva tati vhurai 10:8 dzaMateo. Kana taivhurisa tobvunza imi munoiona sei? According to this scripture zvaMwari hazvibhadhariswi. Poresai vanorwara, poresai vanorwara apfana, mutsai vakafa, mutsai vakafa vanapita, natsai vana maperembudzi, ruramisai nekunatsa vane maperembudzi, buditsai mweya yakaipa, dzingai madhimoni. Kureva kuti madhimoni haana kurambidzwa kudzinga, dzingai madhimoni. Makangopiwa yenyu, zvikanzi freely you were given, chingopai yenyu, freely you shall give. Isu kana tavhura yakadai takuchibvunza kuti bhodhoro remafuta raiswa price nekuda kwei? $20 yeka 200 mils kemafuta wanamatira iwewe. Kabhodhoro kaplastiki kari kuita mari, kastika kane fesi yako kanoita mari, ko mafuta acho ari mukati anoita mari, ko simba rawaisa mumafuta roita mari. Business rekutengesa simba raMwari makazoriwana pavhesani. Aiwa, inga Pauro 1 vanhu vakapora vagumanisa hengechefu yake pamuviri wake ikagotengeswa here hengechefu yakabva pana Pauro. Jesu akazora mavhu mate, akazora masejara risingaone rikaona, rikagobhadhariswa here kuoneswa kwarakaitwa. Unoziva mukadzi uya yabuda ropa paMark chapter 5. Iye mukadzi angadai akabuditsa pachero kuti Jesu anobhadharisa. Because mukadzi uya akabata Jesu vasina kuita appointment. Jesu akatozoti kuna ana Peter, pana andibata simba rangu rabuda. Vana Peter vakabhonga. Zvikanzi munogoti mabatwa nekuwanda kwakaita vanhu. Zvikanzi aiwa handina kubatwa zvokungobatwa. Pane mabatirwa andaitwa anobuditsa simba. Mukadzi ndo paakatanga kunyara kuti andingaramira kanya. Zvikanzi ndini ndakubatai. Ndichirwara nekubuda ropa. Zvikanzi kutenda kwako kwakuporesa, enda nerugare. Jesu angadai akati mama dzokai, ndandakanganwa, musina kubhuka. Unai Judas piwa mari waperisi wopera Jesu vaoko. Tiri kuti isusu dare rakanaka rinotipa mukana wokuziva kuti akatumwa chaiye ndiani. Tokwamarange vouyawo nemitambo yavo tobvunzana. Kwenda zvingorora vana vakadzi vakuru varipo. Iye mweya wamina anongokuudzai vana kuti ndo vamunofanira kuroora. Adi kumbokuudzai iko kunotsvaga mabasa. Pamuri kuchengeta ndebvapo, madii kuchengeta mavhesi. Tokwamarange Ida chamagona kuchengeta bedzi ibaravara nendebvu. Unorora mwana ane 12 years, hausi kubhinya iwo. Ndoimedhara. Mweya mutsvene anotuma munhu kuroora mwana we12 years. Mweya mutsvene. Hamuna kumunzwa mweya achibvunza nauya akabvunza yaakanga achida kuti igobvunzwa pa 8:8 dzaSong of Solomon. Handiti nauyo yakabvunzwa. Imi muri kuti mweya ati ngatikarore kasina kana nekumera mazamesi. Kanonzi kanomera ndichabata. Anomerera ipapo. Ubhinya uri kuitwa nemapostori ekwaMarange. Song of Solomon chapter 8 verse 8. Hamusi kunonoka here mukuwana verse. Tine chinun'una chigere kuwana mazamu. Tsokorodzai. Tine chinun'una chigere kuwana mazamu. Tsokorodzai. Tine chinun'una chigere kuwana mazamu. Zvikanzi hachina mazamu chimusikana ichocho. Saka tichadiniko nechinun'una chedu nezuva raachakumbirwa. Zvikanzi problem yake ndeyekuti murume achada kuzomukumbira kuti amuroore. But dambudziko rake nderekuti haana chii zvake. Kureva kuti Solomon achinyora aitoreva kuti musikana uyu akawanikwa asina kumera mazamu haaite sei zvake aroorwe.
ndosaka ari kuti tichaita sei musi waanokumbirwa. Zvino Solomoni aida kutozoti musikana akumbirwe kwamaranga asi kukumbirwa ari kuudzwa kuti mweyati muri madzimai angu kaakutoregera grade 7 kaakunobika. Zvinosemesa izvozvo. Ende ini ndakatumwa kuti ndizvifumure. Hazvina kunaka izvozvo. Mwana anofanira kuprotectwa not only na baba wake na mai vake. Anofanira kuprotectwa na sabhuku vake, na headmaster vake, na DA vake, na provincial administrator vake, na headman vake, na chief vake, na MP vake, na councillor vake, na minister vake, na president vake. Vana vari kubhinywa kwamaranga hapana ari kumbotaura nezvazvo. Hakuna chechi yakadaro, hakuna mwari akadaro. No. Inzwai Jesu achitaura nhau yekukura kuti vanhu vanofanira kuroorwa naJesu pakuuya kwake, asi vakanzi vanofanira kuwanikwa vaamhandara kwete vari mwana mudiki. Zvokuti Pauro aichema, unozoverenga chapter 3 yavakorinde yekutanga, kuti ndiri kukuparidzirai zvenyama nekuti muri vacheche vanopiwa mukaka. Akaidzokorudza pa5 dzavaHebheru verse 9 zvichidzika kusvika pa14. Aichema kuti vanotenda ngavarege kuramba vachingoyamwa. But anoti kudii pa11:2 dzavakorinde vechipiri nenhau yemusikana ari kuzoroorwa naKristu kuti anenge ari mwana here asina kumera mazamo. Anofanira kutokura. Nokuti ndine godo pamusoro penyu negodo raMwari. Une godo pamusoro pedu nenhau yeyi. Nokuti ndakakuwanisai nomurume mumwe. Ndakakusvitsai, ndakakusoftai kuti muroorwe nemurume 1 imi vari paKorinde. Ndiani murume ye? Kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Umberera Jesu maoko. Ndikuisei kuna Jesu muri mhandara yakachena. Kureva kuti Jesu paari kuya kuzorora, anoya kuzorora mhandara yake. Saka pa25 dzaMateo anoti ushe hwokudenga hunofananidzwa nevasikana vane 10. 10 virgins. Haana kuti 10 little girls, akati 10 virgins. Vane vatokura zvokuda kuroorwa, saka vakatora maramba vakamirira chikomba. Imi muri kuroora vasati vasvika pazera rekunzi mhandara, vachiri vana, muchiti mweya wakupai vana vadiki kuti muroore. Hamusi vanhu, you are animals. Hakuna munhu akadaro. Imboya kumba kwangu uone wakapfeka zitambo riya utuda kuroora mwanasikana wangu. Tomuzwa unoona kuti nyika ino ine vamwe vanhu vasiri right. Unga munhu akakwana angaroodze mwana kumunhu anoenda kwamaranga. Handiti kuisa mwana pachikirimbani. Unoona risisade kuenda kubasa. Raroora 5 vakadzi hanzi vakaima gadheni. Iro rinongoita basa rekunwatira akagara pasi pemuti nekukoma migoro. Hakuna chechi yakadaro. Iwe kana uchifunga kuti kuroora vana zviri biblical, chideedza Noa kwamarange auye kudare tivhure magwaro. Now ndiye dare kadhora tiri kudeedza vanhu kwariri. Lokwamugoti mouyawo nemadhasti kutenye white. Motiudza kuti kupisa mafuta ehwai pachechi zviri pavhesani. Handisi kukupindurai, handisi kukupai mukana wokubvunza atete. Nekuti nhasi handisi kupindura mibvunzo. Ngatiomberere maoko. Maita henyu tete, ndiri mupenyu. Ndafunga kuti muda kubvunza. Ndanga ndakaisa appointment yekupindura mubvunzo nhasi, asi ndichazopindura mangwana. Mazvita here. Saka hatisi kuda kuti munhu angoti ndakatumwa achingorova, achingonyepa, achingoba, achingoroya vanhu. Kana zvabvunzwa kuti musandibvunze mapikisa mweya, I will case you. Kesa iyi ndakamira pano. Kana muine mweya, muine power rekukesa munhu anoti wakarasika, kesa inini. Ende unodzama kandiwa zvadzira chiwenga uri mbavha, uya kudare unodefenda allegation yekuti uri mbavha nekuti mavhesi averenga anoti. Asi akanzwa kuti unoda zvokukesa, ati kana uinaro simba ndikese manheru ano. Ati munochikitonza kesi you, madhimoni ese andakadzinga ndo adzosera kwauri. Kureva kuti hauna kuadzinga kati unawo. Iwe munhu angati hanzi madhimoni ese andakadzinga ndo audza kwauri. Hauna kuadzinga.
unawo kumba. Saka unotokaburana nemunhu wakuda kuasundudzira kunge imbwa kudai. Zvino uri munhu werudzi anogara nemadhimoni. Atumire kuno kumadhimoni ese iwayo. Woroti anokurova kusvika pakadii. Anokuti kuenda kupi? Dao kuponora. Sezvakaitwa vana vasikevha. Vana vasikevha vakati bati kudii? Dao kudhinda. Vakaenda vakabvaruka nguo. Vane maronda. Madhimoni ane kumwe kwaanoramba kuenda. Akazwa kuti kwakurye ndo kugenuine cheko. Ndo kune true gospel. Anokutora tsana titumire kumwe. Tokurova manje. Titumire kumwe. Fred toda kumuonawo musi iwoyo. Fred iwe unoti unopa vanhu maspiritual spectacles ekuona. Imboona kuti Itai Dzamara ari kupi. Utiudze tinomutora. Akomana achisini chakanaka here mukomana uyo akadzoka uya. Nekuprofita kwese kwamunoitawo. Madii kutaura kuti Itai aripi. Toti utokunozi kuona kawo. Itai adzoka. Urikuona Fred woti ndakazopa mapurisa maziso aya. Saka vakanomuwana. Kana achida kuti tiside tosidhawozve. Woti tikatadze kusida. Kana akati zvake mukomana anodzoka. Ndikatoibuditsa mari iyoyo. Fred wati uda mari ndikatotengesa mota. Tati tozodzoka tichitora kana makomana adzoka. Imbonotora mukomana. Kana 15 billion iri kunzi yaisikuzikanwa dzakafamba kupi. Mukomana akagona kupa vamutuli nguve maspiritual spectacles. Wobata pakaita mari. Mafiwe QS aya obva atsakatika. Toti kwakuona kawo. Kwete kungoona bedzi maboyfriend evakadzi vevanhu. Mwiye uyu ndewani. Zvakaitwa naAngel rimwe zuva akati there is a woman, her name starts with a P and she was born on 2 November, date rakati. Zvikanzi it's me papa, ndobva mukadzi uya. Zvikanzi you're wearing a blue bra. Zvikanzi nemukadzi uya it's true papa. Ndobva aburitsa kashinda kebra papa. Ndobva wekamera aendesa iko. Zvikanzi naAngel, can I go deep? Pandobata godiso. My kozotava kunyadzisirwa pachechi. Ada kuita dhipa kupi. Shamwari iwe ufunga kuti azviite. Munhu ataura kala yebra obva atada kuenda dhipa. Ndakabata godziso. Vanhu vese vakati go dhipa. Ndikati aiwa go apa zvichaita dhipa ite. Inda uri kunyadzisira so. Munhu uri kuprofita kala yebrawe anotori nenhau yake naMwari isina kugadziriswa. Nhau yekuwadzana nekuyanana naMwari. Vhangeri rinoyananisa munhu naMwari. Ndo basa ratakatumirwa iroro. Zvino kana udza munhu kala yechipfeko chenguo yemukati, so what? Zvinogadzirisa sei nhau yake naMwari? Saka tei tichikada kungoti kakatiza zvako kakasiya kababa kaenda. Patei chikadawo futi kaAngel kaya. Tokati garapa. Inda uchinyepera vanhu iwewe. Saka ndiri kukoka yekudare uyai. Handisi kumbokutendererai vadikani. Kudare ndo kwandiri kutoti dai magona mauya. Haleluya. Saka ombera Jesu maoko ndiko kupai vhangeri yandoda kukupai nhasi. Vakorinde wekutanga chapter 15 verse 1 to 12. 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 12. Ukanga wazoramba kuuya kudare usazobhonga kana taakuti uri mbavha. Nokuti dare iroro rakamboitwa mumagwaro kakawanda takapa mienzaniso isingaperi. Takaona Pauro achiburuka kubva kuAntioch achiuya Jerusalem kuzosangana nana Peter. Pamukabope pamusoro pekuti vaHedheni vodzingiswa here kuti vaponeswe kana kuti vanoponeswa vakadaro. Papanetsano ngavafundisi vakasawirirana. Zvikanzi kana yatodai akuda kuti paitwe dare handei Jerusalem. Ndobva vanosangana Pauro naBhanabhasi, Peter naana James naana Johani. Zvikanzi ngatiitei dare vakomana. Vakanga vachiita nharo idzodzo vakanga vari vaJudha, vakanga vari vaFarisi. Vabva vauyawo ndokutanga nharo dzavo kusvikira nhau yakagadziriswa. Pakazowiriranwa kuti vaHedheni havafaniri kudzingiswa, vanoponeswa nekutenda
kuri muna Kristu Jesu. Kukatonyorwa tsamba dzikatumwa nevanhu, endai naPauro naBhanabhasi munotaurira vakatenda kuAntioki kuti vakauya vachitidzingiswai vanga vachikunyeperai, hatina kuvatuma kuti vafambe nevhangeri iyoyo. Saka nhau yedare iri biblical, iri scriptural, inoitwa dare rinoitwa, dare harirambidzwe revhangeri, dare rinoitwa. Enda pa18 dzamadzimambo ekutanga, Jezebeli auya mabhari muIsraeri, vanhu vakunamatiswa bhari. Elijah ndiye ega one aifamba achiti Mwari wamuri kunamata nyika yeIsraeri haasi Mwari wechokwadi. Vaprofita ava vaminavo ndevabhari vakarasika, imhandu dzaMwari. Elijah akaitwa muvengi namambo Ahabhi nemukadzi wavo Jezebeli, vakati anoprofita zvinopesana nevanhu. Elijah akati ndichasara ndiri ndega, asi ndiri correct, ndiri one kudai. Vanhu vese vari kukuparidzirai munyika muno vari kukunyeperai. Kusvikira rimwe zuva Elijah akazoti hakuchanaya mvura for 3.5 years. Nenhau yevhangeri nyika yakaita nzara, vanhu vakafa. Rimwe zuva ndokubva azosanganikwa naye naObhadhaya. Zvikanzi naObhadhaya, ndimi here Elijah? Zvikanzi ndini. Enda unotaurira mambo, ngatisanganei pagomo reKameri. Ngauye nevaprofita vaBhaari nemombe dzekubayira. Ini ndichauya nemombe yangu. Chiri kuda kuti tiprove kuti Mwari wechokwadi ndiani. Mirai muri 400 kudaro, indomira ndiri 1. Ndobva mombe dzaiswa pamaatari maviri, zvoto zvakaita zviviri mugomo rimwe chete. Chii chakabuda musi iwoyo? Zvikanzi Mwari anopindura nemoto ndiye Mwari wechokwadi. Temai huni, urayai mombe mise pamusoro pehuni. Asi musakwenye machizi, musabatidze moto. Namatai kuna Bhaari, aburutse moto. Akakundika naBhaari, ndiwe kunyepa Mwari wenyu. Ini ndichazonamatawo kana wangu aunza moto mubvuma kuti wangu ndiye wechokwadi. Vakanamata kubva kusenu kusvika masarudoka, hapana chakaitika. Elijah akatanga kuti vanyomba kuti Bhaari haasi ari parwendo here kana kuti arara. Vakapedzisira vakuzvicheka vachiita maronda, vachideuka ropa, vachiti zvichida tikaita maronda anotinzwira tsitsi akasatinyadzisa. Nhasi tichanyara, Bhaari wedu haasi right. Vapedza zvikanzi Elijah right. Ndofunga Bhaari atadza kuunza moto, hana moto Bhaari. Chiregai ndichidana wangu Mwari, patisa ndamudana cherai makomba muzadze mvura. Musazoti pamwe pane chikiribiti chakati dirai huni mvura. Wangu Mwari moto waainawo, mvura haina dho, mirai moto. Ndobva anamata moto, ndobva waburuka, ndobva warova zvipiriso zvake nehuni dzake nemvura yacho zvese, pakasara pasina chinhu. Zvikanzi naElijah right, tabvumirana kuti waElijah Mwari ndiye wechokwadi. Zvikanzi Zvikanzi naElijah kuvakomana vangaenda chitorai mapanga vagurei musoro. Vese vari 400 vakagurwa musoro nanhau yaMwari, kutsvaga kuti Mwari wechokwadi ndiani, zvinogona kuuraisa vanhu. Ukaona paakuda kutsvagwa Mwari wechokwadi pachafiwa. Kuperera Jesu maoko. Urikutsunga nhau yacho. Kana paakutsvagwa Mwari wechokwadi pachaita sei? Pachafiwa. Saka tiri kuita dare iroro, tiri kuda vaEllen White, vamama Ellen White, tokudai uyai nevakuru venharo dzemurayiro weSabata. Sabo tichikidzira zvenyu muchiti takamira pamagwaro tichibvunzana kuti chakazosaka mutemo weSabata usari, mimwe 9 ichinzi yakapera, zviri pavhesi. Kusabata ramuri kuti muri kubatai, muri kuribata sei? Bozi pakanzi rangarira zuva reSabata uriite dzvene, haina kugumira ipapo. Yakazotsanangurwa kuti paSabata panoitwa sei. Ndizvo here zvamuri kuita kuSabata? Tiri kubata Sabata, muri kunyepa. Ini ndine mavhesi anokupuruvhai kuti hapana ari kubata Sabata pasi pezuva, zuva ranhasi. Ndinawo mavhesi iwayo. 31:14 dzaExodus. Sabata rinobatwa sei? Pakataurwa zveSabata paExodus 20. Asi yanzi rangarira zuva reSabata haina kugumira ipapo. Yakazonyorwa mitemo yacho yekuti Sabata racho raibatwa sei. Saka ndoyatei tinovhomora iyoyo. Musangovhura bedzi, remember the Sabbath day to keep it holy. No, toda kuzoziva maorder yekubatwa kwaro. Mochutudza kuti imi vaHedheni, Exodus 20 yakatanga kuverengwa kwamuri rini. Noti akanzi rangarira zuva reSabata hausi iwe neni. Israeli ndiye akanzi rangarira zuva reSabata. Pakaudzwa Israeli zveSabata, vaIjipita vakanga vatosara Ijipita. Hakuna kutumwa munhu,
ende unoudzawo vaijipita vagorirangarirawo yakaudzwa Israeri chete. Zvino masabata anoti aiwa sabata rakanga ririko even mazuva Adhamu inhema futi idzodzo. Adhamu anaombobata sabata. Kana uinayo vhesi yacho izvezvi uya kumaiko inotaura kuti Adhamu akanga akazorora musi wesabata. Kwete Adhamu chete, kana Noa, kana Shemu, kana Tera, kana Abraham, kana Isaka, kana Jacob, kana the 12 patriarchs. Mutiudze kuti imi maverenga kutangira paExodus 20 ndo pakazobatwa sabata. Chiritaurirai mwakazotaura Exodus 20 yakatarwa 1 futi pa 13 kupa 13 antu vakatobuda here antu vakabuda pa 12 here uri kurasika pano. Sabata ngatinzwei kuti pana ari kuribata here. Zvinoisha kana wangu uchibata sabata izvezvi kwana uchienda kumba ototi handichabata sabata matiri kunyepero. Zvinoisha Exodus 31 verse 14 inotaura kuti sabata rinobatwa sei. Naizvozvo chengetai sabata. Tsokorodzai. Naizvozvo chengetai sabata. Tsokorodzai. Naizvozvo chengetai sabata. Kana tarichengeta toita sei? Nokuti idzvene kwamuri. Sabata rinochengeterwa nhau yekuti idzvene. Ani nani unorizvidza ngaaurayiwe zvirokwazvo. Tsokorodzai ipapo. Ani nani unorizvidza ngaaurayiwe zvirokwazvo. Saka kusavada kana kuine vanhu vanobata sabata zvechokwadi. Arume ina handifunga kuti ndiri kuborasika. Ini ndoda kungokubvunzaiwo chete kuti ndizvo here zvamuri kuita. Saka kana muchibata sabata zvamunoita mukaona mumwe achiri shora munomutaka namabwe amumuparidzire kuti tendeuka. Munhu anotyora sabata hanzi tendeuka, anotemwa nematombo ofa. Saka masavadha tingadai tiine mirwi yematombo. Apa ndo pakafira Bernard Spiwe akazofira apa. Uri kuona pane nyasha kureva kuti kana muchibata sabata mukaona munhu anenge ari shora anenge ashanda musi wesabata munomuuraya nematombo. Handizvo zvamuri kuita masavadha. Mataura zvesabata munozotaura zvenyasha. Zvino kusabata hakuna nyasha. Pedzisai. Naizvozvo chengetai sabata nokuti idzvene kwamuri. Ani nani unorizvidza ngaaurayiwe zvirokwazvo. Nokuti ani nani unobate basa ripi neripi naro munhu uyo ngaabviswe pakati porudzi rwake. Mabasa ose mazvita. Saka anoita zvekutobviswa, anotakwa namabwe obviswa pakati perudzi rwake. Saka toda kuona kuti Israeri apiwa mutemo wesabata akauteedzerawo here. Mutemo uyu uri pa 31:14 dzaExodo, 15:32 dzanyumeri. Numbers chapter 15 verse 32 toda kuona kuti pane here mumwe akamborityora akafa. Sabata zvekuti vanhu vanotekwa nematombo makazvinzwa kupi? Kusabata kwamuri kunenge dai kuine matombo munofanira kupinda sabata muine matombo padhuze muchicheka kuti hapana mumwe here musavadha ari kutyora mutemo. Zvekuti kana ukakwira kombi uchienda kusavadha unofanira kusabata unofanira kutotema futi dhiraivha wekombi. Because dhiraivha wekombi ari pabasa musi wesabata. Ukangoreceiva phone call musi wesabata unofanira kuenda matombo paEconet apa wotema Econet nematombo. Ndawana network sei musi wesabata muri kuita basa rekushanda pasabata panapa. Ukavhura TV musi wesabata ukaona pachiverengwa news woenda kuZBC wonovatema nematombo. Muri kuverenga news sei pazuva resabata muri kushanda mutemo hauzvipfume. Tiri kungokupuruvhira kuti hakuna munhu ari kubata sabata. You are deceiving yourself. Saka ndonhaudza tiri kuti vakuru vesabata kana vazouya tichivavhurira mavhesi aya. Apa tiri kukupa snippet yezvirongwa zvichaitwa musi wedare iro 15:32 dzanyumeri. Sabhonge uya kudare. Zvino vana vaIsraeri vachiri murenje. Vana vaIsraeri vava vasati vasvika Kenani
vava chiri mudesert vakaona munhu aiunganidza tsotso nomusi wesabata. ai tsukurudzei vhesi imi. Zvino vana vaIsraeri vachiri murenje vakaona munhu achiunganidza tsotso nomusi wesabata. Anga asingakanye zvidhina tsotso rechiri kunoti gathering sticks tutsotso katsotso kasvinga kakeke tsotso isabata. Saka vakaita sei? Vava dzidziswa 31:14 zvikanzi anenge angozvidza sabata anotemwa nematombo ofa. Ndobva vawana shasha ichinhonga tsotso ikati haasi matanda kana tunongori tutsotso. Mwari angaite problem netsotso idzi. Anga ari munhu waIsraeri akawanikwa achinhonga tsotso nezuva resabata. Vakamuita sei? Avo vakamuwana achiunganidza tsotso vakamisa kuna Mozisi naAroni. Zvikanzi Mozisi ndiwo akaanganidzwa Mwari achiti vanhu vanoshanda nezuva resabata vanofa. Uyu anga achinhonga tsotso kuti mhosva here kana kuti haisi mhosva iwe ndiwo uchatonga. Tangokutaurira shasha idzi tsotso dzake. Nokuungano yose vanhu vese vakauya zvikanzi kweiwongo uchita sei? Zvikanzi itsotso hapana dhiri handina kutema muti ndanhonga tsotso. Mwari angaite problem netsotso. Tsotso chaidzo munhu akaendeswa kudare nenhau yetsotso. Yes. vakamisa mutorongo nokuti pachechi papa ine torongo. Bvunzare pasaidi pako kuti kusabata kwamuruku munaro here torongo. Hamwana chechi akadai nati pindai zvenyu. Shamarusvika pagedhi rechechi so ona pakanzi church prison cells. Umu ndo muchitokisi matinoisa nhubu dzese dzinenge dzavhirika Mwari. Pachechi papa ine jeri. Hai. Saka kuSDA torongo munaro here. Yes. vakamisa mutorongo nokuti kwakanga kusina kurebwa zvaaifanira kuitirwa. Zvikanzi papa sinaiziva kuti anofanira kuitirwei. Ishe akati kuna Mozisi. Ishe ndokubva ati kudii kuna Mozisi. Munhu uyu zvirokwazvo unofanira kuurawa. Ungano yose inofanira kumutaka namabwe kunze kwemisasa. Ipapo ndo pamunofanira kudzokorodza. Ishe akati kuna Mozisi, munhu uyu zvirokwazvo unofanira kuurawa. Ungano yose inofanira kumutaka namabwe kunze kwemisasa. Hazvina kunzi mapurisa ngaamuteme nemabwe. Zvakanzi chechi yese. Kureva kuti kana munhu atyora sabata haaitorwe kuhurumende anourayiwa nechi chechi ndo inotora matombo yogadzika bhaibheri apo. Baba mavhesi acho mahanzwa. Nongara hanzi ungano yese nevana veSunday school vainzi ngavanhonge matombo. Hakuna aiti zvokutema zvinondinetsa. Waitemwa futi uchinzi uri kupikisa Mwari. Nevanoti ndikukanda ndinopotsa wainzi potsa wakanda. Saka akatemwa here mukomana. Ipapo ungano yose yakamisa kunze kwemisasa. Vakamutaka namabwe akafa sezvo zvakanga zvarayirwa naMozisi naIshe. Mazvita henyu mutemo wesabata kana musina wamuri kutaka namabwe masabata, you are deceived by the devil. Because uyu mutemo wesabata richiitwa sabata so richiitwa vanhu vachinakirwa vachitenda Mwari. Mumwe nemumwe anenge achichoka chokota panera ari netitsotso twakaitwa ari kunhonga. Ndinogona kutema munhu panapa ndikaenda kumata deura ropa ndiri mubhaibheri. Nouraya ndiri mubhaibheri. Haana kutemwa nematombo nemapurisa. Akatemwa nematombo nevanhu vaIsraeri ndo vakamuuraya sezvakanga zvarehwa naMozisi naIshe. Kana muchiti muri kubata sabata muri kutaka here vanhu namabwe. Musatudze zveropa raJesu. Kwete. Nokuti ropa raJesu harina kumbotaura zvemurero waMozisi. Murero waMozisi wakapiwa Israeri. Ndosaka pamuri kubata sabata musiri kubata ropa raJesu kana mazwi akarehwa naJesu. Muri kubata zvakaitwa kuna Israeri. Saka ndiyo nzira yebatwa nayo sabata. Saka vaamai Ellen White torai vakuru venyu muye navo kudare. Tigonesana. Chiri kukunetsa ichi. Hamusi kubata sabata muri kunyeperana.
28:9 dzanyumeri. Ipapa ndo paturira kuziva kuti riri kubatwa here sabata, nekuti rinobatwa sezvakarayirwa nemurayiro. Asi nomusi wesabata iti nemusi wesabata vadikani. Saka kana taungana mukati nhasi isabata, izvi ndo zvinoitwa musi wesabata izvi. Tangidzai. Asi nomusi wesabata munofanira kuuya namakwai makondobwe 2 egore rimwe. Munouya ne2 makwai egore rimwe, kureva kuti munofanira kuti gwai iri rine nguva yakadira zvaro. 1 year old 2 rams. Musi wesabata unouya nemakwai madiki anenge ari zvikono asi zviri zvegore rimwe, asina kuremara. Vatudi daira tizwe. Imi munorwara imi. Kuita mtipfeka sutu kuita nharo dzisina basa rese. Uyai kumaiki uku mutaure zvamuri kutaura. Dai murume mukuru anoita nharo dzisina basa rese dzakadaro. Vapi maiki vadaire tizwe. Uyai mudaire kumaiki. Maseremoni olozi kuti kudi. Vapi maiki vadaire. Tangai mataura zvamataura zvese achikunzwai apa. Tizokupai bhuku muvhure. Daira itinzwe. Anga ari machi. Endai kuseru munodereiko. Naimi. Musatende, musambotenda murikuita nharo. Ingotaura ibenzi kuti mati kudini makamira. Basa guru remuri kuita kuti vanhu vazive nezvaMwari. Moral laws. Mirai vataure, batirwai Mike. Taurai. Anonzi moral laws. Pedzisai. 10 commandments dzakanyorwa nemunhu waMwari. Ceremonial laws. Pakaroverwa Kristu pamuchinjikwa ndopakaroverwa. Tarisai nyaya yemablessings. Aiwa musaende kure. Toda kuti mudaire nhau yesabata. Jacob. Sabata rine blessing yaMwari. Rakatanga origin pa creation. Chimirai ipapo musaende kure. Imbomirai dawo kubvunzai. Imbomirai toda kuti mupindure. Mukataura zvakawanda musina magwaro, mune muchitaura nyambo. Chindipai verse inotaura zvemamoral laws nemaceremonial laws. Anotaura kuti mamoral laws akasara, maceremonial laws ndo akaroverwa pamuchinjikwa. Kana muinayo ibvai mavhura muiverenge. Mana Ezekiel 20 rekaendi kuverengere. Verengai. Ichokwadi here kuti maceremonial laws ndo akaroverwa paKalvari. Mamoral laws akasara. Mamoral laws akasara. Chiverengai tinzwe. Panotaura kuti mamoral laws, 10 commandments, maceremonial laws, minge mitemo yese. Tirikungoda verse inodefine, inopatsanura mirayiro ichiisa mimipanda. Kuti aya mamoral laws, aya maceremonial laws. Mukaiwana iyoyo, ndokusira pulpit muparidza enda kuenda kumba. Tombonokumbira kuna Mwari vandizarurire. Denda karasika. Ndokusira pulpit izvezvo. Modzidzisa vanhu vese ava. Chiwenganga chikunyeperai. Sabata rakasara mimwe mitemo yese yakaroverwa paKalvari. Verengai. Pana Ezekiel panobudisa Ezekiel chi. Ezekiel chi. Tipei chapter. Kana paita bhuku panaka. Pavhurwa zvapo bhuku. Pavhurwa bhuku. Kana pavhurwa bhuku pakanaka. Kana pavhurwa bhuku pakanaka. Chatirura manje kuti munhu angotaura zvaanofunga. Muri kuverenga bhuku iri. Ezekiel chapter 20 verse 12. Ezekiel chapter 20 verse 12. Verengai. Moreover, also I gave them my Sabbaths to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctify them. Yes. Matopedza. Now the Aiwa. That ndiyo here verse yenyu iyi. Kana kuti hamusati mapedza. Verse akati wandei. Aiwa. Muruda mangani tokupai nguva tinayo. Tiri kuda kuti mutiudze kuti mune mangani. Iyi ndiyo here yekutanga iyi. Ndiyo yekutanga na mune mangani. Mavhese ndogona kuwana anofanira kuita 5. Munoda kuwana 5. Saka ngatitange tataura nezveiyi. Tozokupai muverenga yechipiri. Imboiverengai futi.
aiwa verenga rechirungu ndo rakatonyatsonaka. Rechirungu runatsori very clear. Kana zviine mavhesi katinenge tagona ndo zvatiri kudeedzera vanhu kudare izvozvo. Ndoaziva masavadhani naro. But kana vavhura magwaro vari vagona naro dzine magwaro dzakanaka. Dzisina kunaka ndedzekungoti hakuna zvakadaro munhu achienda. Idzi hatina nguva nadzo idzi. Dzine magwaro dziri right. Verengai tinzwe. Regai ndiverenge zvichida pamwe hamusati maiwana. Vati Ezekiel 20 verse 12 ndizvozvo. Moreover also I gave them my Sabbaths to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctified them. Muri kurangarira kuti ndati vaburitse mavhesi anotaura kuti ndati inini ndiri kuda kuti vaburitse mavhesi anoisa mirayiro mumipanda inoti aya ndo maceremonial, aya ndo mamoral, iyi haite. Haina chairi kutaura pamusoro pemipanda yavari kutaura. Saka vhesi yavo haisi kuaplya panhau yatiinayo. Ini ndapedza kunzwa mavhesi avari 5 ndichavuzovhura matatu nekuda kwenguva anotaura kuti mirayiro haibvumidzwe kupatsanura, inoshanda yakakwana iri 613. Ndichazovhura andinawo ndo kana vakana 5 ndogona kuvapa, but nekuda kwenguva ndichangounza matatu. But ivo semunhu ane shungu ndoda kuti vaburitse mashandi. Mirayiro inopatsanurwa here ichiswa mumipanda? Ndo mubvunzo wokutanga. Wechipiri ndewekuti ivo vati mamoral laws haana kuroverwa paCalvary, maceremonial ndiwo akaroverwa paCalvary. Tinoda futi vhesi dzacho pa5 ipapo ngaabude. Tipe vhesi number 2. Isaiah 66 verse 22 to 23. Verengai Isaiah 66 verse 22 to 23. And 18's way. For as the new heavens and the new earth that I make shall remain before me, yes, says the Lord, so shall your offsprings and your name remain. From new moon to new moon and from Sabbath to Sabbath, all flesh shall come to worship before me, declares the Lord. Good. Chinangwa chenyu chekuvhurisa vhesi ndechei? Kundibudisira pachena kuti denga idzva perinouya, masabata aMwari akanga aripo pacreation. Pasati pava nemaIsraelites, pasati pava nemaGentiles, Mwari pachavo vachisika planet Earth. Before sin pachine righteousness. Saka tisati taona chivi chisati chauya, Mwari vakazorora on the seventh day as a Sabbath. Zvese zvamuri kutaura manje Sanctified it as a holy. zvese zvamuri kutaura izvi hazvimo muvhesi dzamaverenga. Ini ndoda kuti mutsanangure kuti vhesi iyi iri kuburitsa chii pamusoro pemibvunzo miviri yamakatarisana nayo. Makatarisana nemubvunzo wekuti mirayiro yakapatsanurwa papi, ichinzi iyi maceremonial, iyi mamoral. Saka ndo vhesi dzamuri kufanira kuvhurisa. Mubvunzo wechipiri uri kuti mati maceremonial akaroverwa paCalvary, mamoral akasara. Chiri kuda futi vhesi dzacho. Pavhesi iyi pangotaurwa pamusoro pesabata. Ndo ranga richitaurwa zvichinzi ano masabata angu acharamba aripo. And it from one Sabbath to another shall all flesh come to worship before me, saith the Lord. Hapana kutaurwa kuti sabata riri mumoral here kana kuti riri muceremonial. Uye hapana kutaurwa kusara kwaro Jesu achiroera mimwe paCalvary. Saka mibvunzo iri miviri haipindurwe nevhesi iyoyi. Vhurisa yechitatu. Genesis chapter 2 verse 2 to 3. Verengai tinzwe. And on the seventh day, God finished his work that he had done. And he rested on the seventh day from all his work that he had done. So God blessed the seventh day and made it holy, because on it God rested from all his work that he had done in creation. All right. Right, imbomirai. Toda kutsenga verse number 3, tobva taenda pa verse number 4.
vhesi yati 7th day haina kuti Sabbath day. Hapana Sabbath pa Genesis chapter 2. The word Sabbath does not appear in Genesis chapter 2. Kana ndarasika verengai futi mundiratidze izwi rekuti Sabbath. Izwi rekuti 7th nekuti Sabbath zvakasiyana. Mwari haana kuzorora nemusi weSabata. Mwari akazorora nezuva rechinomwe. Amen. Saka musakonfuse nhau idzi dziri mbiri. Izwi rekuti Sabata rinotanga kunzwa Israeli. Adhamu haatomboziva. Akasvika pakufa Adhamu haarizive. Izwi rekuti Sabata. Imi ndimukutorisa harimo muGenesis chapter 2. Kana mariona moti pawo pamwe ndatadza kuriona. Chakaropafadzwa naMwari izuva rechinomwe kwete zuva reSabata. Verse number 4. Isaiah 58 verse 13 and 14. Ngatinzwei. If you turn back from your foot from the Sabbath, from doing your pleasures on my holy day, and call the Sabbath a delight and the holy day of the Lord honorable. Yes. If you honor it not, going your own ways, or seeking your own pleasures, or talking idly, then you shall take delight in the Lord. And I'll make you ride on the heights of the earth. I'll feed you with the heritage of Jacob, your father, for the mouth of the Lord has spoken. Right. The blessing that Jacob inherited because of God's blessings. Now, inimanje chiri kundishamisa mirai munzwe chiri kundishamisa vajeka ndechenzwi rekuti and feed thee with the heritage of Jacob your father. Ndiudzei mimi kuti Jacob akaita baba venyu rini. Tinotenda mufundisi munhu wese achaponeswa kudenga tinoeni 12 gates of the tribes of Israel. MaIsraelites ndo akanga ari symbolically tichitanga ndo vakanga vapiwa simba iri. Pavakatadza kuramba vari mukubwinya kwaMwari takapinda kuvanhu vese, but those gates are still there. Mwana wese ari muchiKristu, they are descendants of Abraham. Abraham is our father and ndo pane lineage of Jacob. Saka we cannot run away from that as Christians unless tiri kune imwe religion. No, chinzwaika mukoma. Ini ndiri kufunga kuti you are confusing yourself. Do you know where I think you are confusing yourself? It is because Jacob wamati mimi by faith tiri vana vake. Ndiye akapuwa mitemo iri 613. Ndiye akapuwa ma10 commandments. Ndobva apuwa zvakare Numbers 28. Haina kuzopedzisa kuverengwa, iverenge imi muipedzise. Imi mazopindura tati isusu hakuna ari kuuya nemakwai ake. Mukati maceremonial laws iwayo akapfuura. Muri kujamba jamba, mire ndikuratidze kujamba jamba kwamuri kuita. Imboipedzisai, tangire paverse 9. Asi nomusi weSabata munofanira kuuya namakwayana amakonobwe maviri egore rimwe asina kuremara nezvegumi zviviri zveefa yeupfu hwakatsetseka 3 kgs dzefine flour chive chipiriso cheupfu nedrink offering yacho hwakakanyiwa namafuta nechipiriso chacho chinodururwa. Saka waizouya nemazambiringa akasvinwa chobva chanzi idrink offering paSabata. Saka waiuya nemakwai maviri egore rimwe 3 kg dzefine flour nedrink offering. Ndo musi wega wega pedzisai. Ndicho chipiriso chinopiswa cheSabata rimwe nerimwe. Sabata rimwe nerimwe. Ndicho chipiriso chinopiswa cheSabata rimwe nerimwe. Azvita. Saka muri kuona zvavaita vajamba kumitemo ndobva vaenda kuna Adhamu. Vakati Mwari akazorora. Saka tiri kubata Sabata. But isi hatina kuroona Sabata muGenesis chapter 2. Now ini ndinoda kuti ndizive kuti chinokupai kuti imi muverenge chapter 2 ya Genesis moona kuzorora kwaMwari moti imimi ndo pakatangira Sabata. Saka ini ndofanira kuriteedzera. Moshayiwa kuti ratangwa naMwari. Adamu obva ari rega, Seti obva ari rega, Inosi obva ari rega. Uri kuona pane nhau yacho? Kainani obva ari rega kuribata.
Mahalalel obva atadza kuribata, Jared obva atadza kuribata, Enoch obva atadza kuribata, Metusela obva atadza kuribata, Lamek obva atadza kuribata, Noah obva atadza kuribata, kusvika kuna Abraham harina kubatwa pesa apo sabata harina kubatwa. Imimi muri muno muZimbabwe muri kuti kuda kunoribata pa Genesis chapter 2. Majamba Genesis chapter 2. Mama pana Isaiah 58. Pari kunziwe ukanga wagona kubata sabata ndinokupa maropafadzo aya. Andakataura kuna baba wako Jacob. Muri kuona here kuti muri kujamba because Mwari pari kuti ukabata sabata achitaura naIsrael, achitaura zita ra Jacob, ari kudzokera kuExodus 20 kwakatanga covenant yemurayiro. Kureva kuti kana mati maceremonial laws akapera, haapere kama laws acho mapromises emaceremonial laws obva asara. Kana maceremonial laws akapera nemapromises anofanira kupera futi. Chii chiri kupedza mitemo but mapromises emitemo achisara. Chii chiri kupedza mitemo? Zvakanzi naMwari mukatedzera mitemo ndokuitira izvi masara makazvibata. Kwe Jacob wamuri kutaura uyu hamusi kuona here kuti Mwari ari kutaura nezvaJacob achisiya Adamu nokuti Jacob ndiye akapiwa mutemo. Madii kuti Mwari ari kutaura mapromisi kuna Jacob nokuti Jacob akapiwa promisi, akapiwa Adamu, akapiwa promisi ndiani? NdiAbraham, ndiye ane vana vakapiwa mutemo. Imi hamusi mwana waAbraham panyama imi, muri mheteni kufanana neni. Hamusi mwana waAbraham imi. Ende mukataura zvokutenda futi ndichakubate kuti muri kunyepa futi. Because according to the scriptures, Abraham haasiri anopa vanhu blessing. Abraham akatopiwa promise. Akapiwa promise ndiAbraham. Toda kuziva akapa promise kuna Abraham. Ndiye baba wedu iyeye. Hatisi vana vaAbraham akapiwa promise. Tiri vana veakapa promise kuna Abraham. Anotaura kuna vaJudha achiti before Abraham was, I am. Ndiye watu mulidzo kutenda yeye. Ndikakuita mwana wakabata saga reChristian ke, ndichitadza kuita kuChristian ke achiri kupa masaga ndopenga. Abraham haana kutenda kwaakanga ainako. Abraham akaprofita bedzi zvekuuya kwokutenda kwaizouya. Amen. Haana kutenda kwaanga ainako Abraham. Dai ringoti averenga mavhesi ake. Abraham anga achingori a figure of Christ who was to come. That's why Galatians chapter 3 verse 23 ichiti takanga tichibvarirwa mumurayiro takamirira kutenda kwaizouya. Kuti kutenda kwaitozouya kwaakusiko mazuva aAbraham. But ndoda kuti muone zvakare kujamba kwamuri kuita. Ndoda kukuratidza kujamba kwamuri kuita. Verenga age 5. Tisati averenga hangu ndaikumbira kuti ndizoradzwa mavhesi anoratidza kuti Noah anga asingachengeti sabata. Handisati ndasangana nayo. Aiwa. Okay, Matthew chapter 5 verse 17 kusvika pana 19. Jesu vaakutaura manje. Kristu pachavo vauya. Mata hapana here vhesi. Handisati ndaiona. Ndichakupa iripo. Kuishaya kwenyaya zvinoti haiko. Ndokupa inayo. Vhesi. Matthew chapter 5. Ndikatoshaya vari kwete vhesi. Vhesi hatishaya. Matthew chapter 5 verse 17 to 19. Matthew chapter 5. Ndoda kuti muiverengere chirungu. Vamwe vataurawo kuti sabata hapasina. Kristu vakati, ndiKristu manzwi aKristu pachavo. Mazwi aya akanaka mukoma. Do not think that ende maita zvakanaka kuti vaivereka iri age 5. Bosi kana makuivereka mabvadzokera zvedu kunzvimbo kwenyu ndinozopedzisa kupaiwo angu musisiri pamaiki. Saka magona maisa page 5. Ndofunga ndo chibaba chevhesi yeyi. Dziri kuti takuita vhesi. Tofunga kuti hatizive. Do not think that I have come to abolish the law of the prophets. I did not come to abolish it. I have not come to abolish them, but to fulfill it. But to fulfill them. Right. Tokorodzai vhesi iyoyo. Ipapapa. Do not think that I have come to abolish the law of the prophets. Handina kuuya kuzovharisa mutemo nevaprofita. I have not come to abolish. Handina kuuya kuzoparadza mutemo. But to fulfill them. Asi kuzouzadzisa. For truly, zviro kwazvo I say unto you, hakuna kana nyota imwe chete. Until heaven and earth
pass away. Denga nenyika zvingapfuura. Not an iota, not a dot will pass from the law until all is accomplished. Therefore, whoever relaxes one of the least of these commandments, commandments, these are the 10 commandments, and teaches others to do the same, will be called least in the kingdom of heaven. But whoever does them and teaches them will be called great in the kingdom of heaven. Ndiri kufunga kuti kana muine mweya wokudzidza mavhesi aya muchibva pano hamuchaavhura futi muchiita nharo dzemurayiro. Idzokorodzei kai, idzokorodzei, verengai. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana waprofita. Handina kuuya kuparadza. Handina kuuya kuzoparadza. Asi kuzadzisa murayiro. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro haingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Mira dzokorodzai vhesi iyoyo. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro haitongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Regai ndiverengere chirungu. Some of these arguments dzinoitwa nenhau dzemurayiro hadzisi doctrinal, dziri grammatical. Munhu anenge akundikana kungonzwisisa zvakanyorwa, kuverenga chete. Kuverenga ndo kunenge kuchinetsa vanhu. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Zvichida pamwe munonetseka kunzwisisa chirungu. Izwi rekuti till rakafanana naamai vari kuti kumwana wavo haunganwi maheu kusvikira wasakura rainiri rese. Kana kuti chikoro chinoti hakuna anoenda kumba kusvikira mapepa aya ese anhongwa. Hazvirevo kuti headmaster varambidza vanhu kuenda kumba, vapa condition yekuti kana mapepa anhongwa vanhu vachaenda kumba. Idzokorodzei vhesi yandaverengai. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvitongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Kusvikira zvazadziswa zvese. Kureva kuti murayiro waipfuura, hakuna kana pisi diki yemurayiro yaipfuura kusvikira zvazadziswa. Vhesi yamaverengesa mukoma haina kuti murayiro haupfuure, yakapa condition yekuti haupfuure kana usina kuzadziswa. Saka chatiri kutsvaga hakusi kuti murayiro unopfuura here kana kuti haupfuure. Tiri kutsvaga kuti pawakapfuura wakanga wazadziswa here. Tikapaona pakazadziswa murayiro ndipo pawakapfuura futi ipapo. Ende kunaka kwazvakaita vabva vati airi maten commandments. Kuroti tikaona paakazadziswa tikubva tati zvaita sei zvedu zvapfuura. Saka chaakudiwa kuti tiiwane vhesi yazvakazadziswa. Inonzi John chapter 19. John chapter 19 verse 26. Unoziva kuti ndo zvandenge chitaura zvazvo kuti ukanga usikazive magwaro usafunga kuti munhu wese haazive. Ndosaka ndandiri kuti ndinoda vakuru ndanjiitira zvataita izvi kuti tavhurirwa mavhesi 5 towanawo toshaya 1 inoburitsa a sound argument padoctrine sezvataita izvi teta westa nguva. Tiri kuda vanoti isusu torinzwisisa doctrine nechisavada. Clearly my brother does not have a sound understanding of his own doctrine. Vhesi yati hakuna kana tsanga imwe chete yemurayiro ichapfuura isina kuzadziswa. Tirida kuona kuti mavhesi aya ari kuti murayiro unofanira kutanga wazadziswa kuti ugopfuura. Pane here pakazonyorwa kunzi mavhesi akanga arehwa naJesu kuti aizadziswa akazozadziswa here? Kana tapawana murayiro wakapfuura. Ende vati maceremonial laws akapera, moral laws akasara. Zvavataura tavapa mukana wokuvhurisa 5 mavhesi vashaya kana 1
inopatsanura mirero kuti aya maceremonial aya mamorals hapana. Ndandava papulpit ndikati vakaiburitsa takutenda vaishaya. Ungagone here kunamata uchitenda doctrine risina kana verse 1 ugofunga kuti Jesu paanouya uchapinda denga uchitenda chinhu chanyo. Ellen White ndiye mumwe wavafaridzi vakanyora mabhuku asingapere. Nekuwanda kwawo kwese mabhuku aEllen White hapana vhesi inoparadza murayiro aya mamorolozi aya maceremonial hapana. Sanyeperu hapana. Dai murume wetamusiya achienda maiti vamurambidza kuvhurisa mavhesi ake. Mangwana tichauya kuzopitira mubvunzo kana wazoenda manherano enda unorara uchiverenga. Kana uine bhaibheri mufondi secha wouya nayo vhesi yacho inotaura kuti aya maceremonial laws akasara akapera pamuchinjikwa iyi immoral law yakazara. Ngwana ukauya nayo ndokupa futi pulpit umburova svondo rinouya ine ichimboita macorrections nekunyengetera kumwari makandisa achiparidza vhangeri yakatsauka sei makore esaya ndaifunga kuti murayiro wakapera vhesi yazobuda yati wakazara. Takanyara Mwari ndibatsirei ndobhotendeuka ndiri kumba ndichitova makumba ndozodzoka ndoti ndiregerere vadikani. Murume uyu akazondibhabhatidza ndakatotendeuka ndatomusavata izvezvo. Bosi kana ndaone kuti ndiri kuparidza nhema handicharamba ndichiparidza kujayara imo yakutovharwa. Ndopane nyaya yacho kaka toda kuvharisa chechi. Toda kuti chechi dzivharwe. Ndianani panopenga zvokuramba achiteera dhokutiri ravhetwa rikaonekwa risina magwaro unongochitorwara handiti? Kana indaonekwa ndakarasika ndotoda kumana vharai chechi handei kuSDA nemaspikari tombonogara pasi todzidza kuvakuru. Bosi kana munhu aziva vhangeriwo usingarizive mukuru pakunamata mukuru kukudarika hazvina basa nezera rake. 1926 dzaJohani magwaro ati murayiro unopfuura bedzi kana wazadziswa. Tiri kuda kuona kuti wakazozadziswa here. Zvino Jesu wakati achiona mai vake, Jesu ndokubva dzaroverwa wenda badzatarisa mama dzadziri pamuchinjikwa nomudzidzi waaida ndokubva dzaona John ndiye waaida ndiye ainyora nyaya yacho. amirepo akati kuna mai John vake, anga akamirawo achitorisa mukuru aroverwa. Amai vava varipo vakatarisa mukuru aroverwa. Jesu ndokubva ataura kuna amai, mai tarirai mwanakomana wenyu. zvikanzi iwe Maria usachemena handisi mwana wako kana uchida mwana uyu mukomana ndiye mwana wako handina mai panyika pana. Zvikanzi woman your son ukaverenga rechirungu pakatonzi woman haana kuti mother zvokutotereshona rati mai harina kuburitsa zvakanaka. Ingadai rakati iwe mukadzi uyu ndiye mwana wako. Imagina shamwari Jesu akaroverwa vanhu vaiti zvapinwa pamwe achaita hunhu padzatowedzera. Una hunhu nanhasi hati munofunga kuti kunamata kunounza hunhu. Kunamata hakuunze hunhu kunounza umwari. Jesu akati kuna amai vake vepanyama, iwe mukadzi uyu ndiye mwana wako. Kana wanga uchida mwana uyo mwana uyu handiite amai panyika ini ndakasika nyika. Ndobva atarisa John akati kudii? Ipapo akati kumudzidzi, akati kuna John, iwe mukomana iwe tarira mai vako. zvikanzi avo ndo amai vako. Kubva panguva iyo mudzidzi akavatora akavaisa kumba kwake. Zvikanzi naJohn, mama ndofunga mangozvinzwira takutenda kumba tese ndindatoda ngwerei. Ndai mukomana uyu ndiye mwana wangu aramba pachena paKalvari chaipo atoti ini ndini mwana wenyu. Ipapo shasha yanga izoti amai vava vasingatende makore ese andichiparidza vari kufunga kuti vachapinda denga nokuti ndo vakandizvara panyama. Izvo denga haripindwe nenyaya yechizvaro yechibereko, denga rinopindwa nekutenda. Saka pavari kunzi endai munochengetwa naJohani vari kunzi vaende kunodzidziswa shoko naJohani. Johani ndiye akuzovadzidzisa mukomana uyu haasi mwana wenyu, ndiye Mwari akakusikai. Saka chii chakazoitika? Shure kwaizvozvo Jesu akati achiziva kuti zvose zvapera. Jesu akati achiziva kuti zvese zvapera, kuti rugwaro ruitike akati, ndine nyota. Pakanga pamirepo hari izere nevhiniga. Haiwa kana
After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled. Kuti rugwaro ruzadziswe. Akaita sei? Pakanga pamirepo hari izere nevhiniga. Zvino vakaisa chipanje chizere nevhiniga parutanda rwehisopi. Vakarwisa kumuromo wake. Zvino Jesu wakati agamuchira vhiniga akati, zvapera. Akakotamisa musoro wake, akapa Mwari mweya wake. Akati zvaita sei? Zvapera. Kureva kuti mirayiro yese yazadziswa. Umwe zvatarwa chokwadi hachina kunyatsobuda. Mira ndikuperi kwezivhesi. Murume uyu atiye hapana vhesi inotaura kuti sabata rakaguma iripo usanyeperwe. Actually aripo apere. Tinotoshaya nguva yekuavhura yese. Endai pa 2:13 dzavakorose. Ndo mavhesi amungadai muchinyora manjaya. Munovabvunza kusavadhawo. Kwazovhurwa imwe. Haina kunaka iyo. Inenge inuti munonyepa inini. Makati mimwe mitemo yakapfuura, sabata rikasara. But pane paratotaurwa richinzi rakapfuura. Nemi makanga makafa pakudarika kwenyu. Nemi makanga makafa pakudarika kwenyu. Napakusadzikiswa kwenyama yenyu. Napakusadzikiswa kwenyama yenyu. Wakakuitai vapenyu pamwe chete naye. Wakakuitai vapenyu pamwe chete naye. Akatikanganwira kudarika kwedu tose. Akatikanganwira kudarika kwedu tose. Akadzima rugwaro. Akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo. Icho akadzima rugwaro rwaipesana nesu pazvinyoro zvarwo. Akaita sei? Akarubvisa irwo pakati. Akabva arubvisa pakati pedu. Akarurovera pamuchinjikwa. Ndokubva arurovera pamuchinjikwa. Ubera Jesu maoko. Kuti gwaro iri ndiri murayiro. Ndokubva anzi ndere maseremonial. Pane rimwe racho rakasara. Ngatinzwe kuti zvakafamba sei. Akarovera pamuchinjikwa. Akakunda mabati nemasimba. Akaparadza vabati namasimba. Akavabudisa pachena. Akavakunda mauri. Naizvozvo ngatingoti naizvozvo. Nekuda kwokuti bepa riya raitipikisa remurayiro riya rakaroverwa pamuchinjikwa. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutongai. Munhu ngaarege kuvapo anokutongai pazokudya. Kuti madya mhuka dzisina mahwande akaparadzana. Kana zokunwa. Pamusoro pemazambiringa akarara. Kana nokuda kwomutambo. Kuti hamuna kuenda kupaseka. Kana pakugara kwemwedzi. Hamuna kuuya kumutambo wekugara kwemwedzi. Kana pasabata. Kana pasabata. Sabata rabatwa. Tsokorodza 16. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo nokutongai. Murume uyu hafanire kuve pamaiguru. Ndashoko rati munhu ngaarege kuvapo. Zvokuti kutomba maiki tatovhuna gwaro. Rati hapafanire kuwanikwa munhu anoti sabata ngaribatwe. Tangidzai. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo nokutongai pazokudya. Kana zokunwa. Kana zokunwa. Kana nokuda kwomutambo. Kana pamusoro pemutambo. Kana pakugara kwemwedzi. Kana pakugara kwemwedzi. Kana pasabata. Kana pasabata. Izvi mumvuri wezvaizouya. Izvi mumvuri wezvaizouya. Asi muviri ndowaKristu. Muviri ndowaKristu. Munhu ngaarege kuvapo anokutorirai mubayiro wenyu namaune. Apedziseka muri kutiza sei? Viringe 18. Munhu ngaarege kuvapo nokutorirai mubayiro wenyu namaune. Kuparidzirwa sabata kutorerwa mubayiro namaune. Nokuzvininipisa nokunamata vatumwa. Achivimba nezvaakaona. Achizvikudza pasina nokufunga kwenyama. Asingabatisisi musoro. Uyo maari muviri wose unosimbiswa nokusunganidzwa nezvisungo namarunda ndokukurisa kwaMwari. Saka musoro ndiKristu kandiyari kureva.
kuroti murayiro wakanga uri mumvuri waKristu aizouya. Saka murume uyu ataura mazwi akakora, andinofanira kuti usaende ndisina kuapwanya mazwi iwayo. Haana kunaka. Ini ndamupa challenge. It was a very clear challenge. Iwe wati nauye kuti sabata rinoda kuti munhu auye nemakwai maviri anenge ari egore rimwe ne3 kgs the fine flour nedrink offering pasabata rimwe nerimwe. Zvikanzi aiwa mitemo iyoyo yakapera. Yapera kudaro ndokubva sabata rino. Saka mutemo unoti sabata rinobatwa sei? Hanzi wakapera. Ndobva rasara riripo sabata racho. Harisisina murayiro wokuti rinobatwa sei. Because tanga tichida kuziva kuti kana mati munobata sabata munobata sei. Nokuti vakapuwa mutemo wesabata ka pavari kuverenga masavada havasi kuverenga Genesis chapter 2, vari kuverenga Exodus 20. Remember the Sabbath day to keep it holy. Saka isusu tiri kuti akaudzwa remember ndiIsraeri, ndiJakobho nevana vake. Ndiye futi akaudzwa kuti rinobatwa sei. Ivo vati ayewo nauye kuti munhu auye nemakwai maviri kusabata, because isu takaida kuti tikuratidze kuti kana muchiuya kusabata musina makwai maviri egore rimwe hamusi kubata sabata. Because akabata sabata akaudzwa kuti rinobatwa sei. Saka aiuya nemakwai ndonzira yacho yaraibatwa naro. Ivo vati ayewo zvemakwai zvakapera sabata rikasara. Zvokuti dai tati kudedu kuwesta nguva tavati ngavachitiudza kuti nzira yakanga yarayirwa kuti sabata ibatwe nayo nzira iyi yanzi yakapera. Nyowani nzira yakazoti kudii. Because kana mati sabata riri kubatwa asi harichabatwa nenzira yemurayiro, chitiratidzai mavhesi anotaura kuti nzira nyowani yekubatwa kwesabata ndeipi. Mochitiratidza paAntioch kuti rakabatwa sei, paKorinde rakabatwa sei, paGalatia rakabatwa sei, paFilipi rakabatwa sei, paEfeso rakabatwa sei. Mukashaya mavhesi iwayo hamuna sabata muri kunyepa. Because kana vana Pauro vakambenge vachiparidza murayiro vakanga vachiribata sabata. Number 1 tinoda evidence yekuti chechi yekutanga yaibata sabata. Number 2 tinoda futi kunyorerwa pasi kuti makuseni emusi wesabata kusvika manheru vana Pauro vaiitei. Because kusavada kuSDA kunouya vanhu vakabata malunch box emavheji akabikwa nezuro nebhaibheri anditaura kusabata. But Israel anga asingauya nelunch box emavegetables. Aiwa Israel auya nemakwai maviri ne3 kgs the fine flour nechigumbu chakazara mazambiringa akasvinwa. Zvino vabva vati aiwa zvakapera izvozvo. Saka muri kuuya nei ane lunch box emavheji. Zvanaka chitivhurirai kuti lunch box emavheji iri pavhesani. Dando yamuri kuuya nayo kusabata. Hativape maiki tanzi musatongwe, musape munhu akadaro mukana. Vhesi yazviramba towestirei nguva havana vhesi. Vhesi yavangadai vatoburitsa manje ndeyekupatsanurwa kwezvako kwemurayiro. Saka iye zvinezvi ndoda kukupai vhesi yechipiri inotaura kuti sabata rakapera. Yekutanga ndatokupai Colossians chapter 2. Yechipiri ndichakupai. But yechitatu hatichaiverengesa nekuda kwenguva. Ephesians chapter 2 zvakare. Aminoti zvakaita sei. Now dzacho dzokupera kwemurayiro dzakaiswa pa2:2 Colossians naEphesians. Munoverenga Ephesians chapter 2 verse 11 kusvika pa17. Iyo unoverenga wega yakanaka futi. But ndingade kuti muzive kuti pamitemo yese yakapuwa Israeli, pamitemo yese yakapuwa Israeli, ma10 commandments airatidza kuti anga akakosha kunyange yese yakanga yakakosha. Anga akakosha zvokuti Mwari anga akaita engrave matombo maviri amabwe. Ndiwo matombo aya akaburukwa mugomo nawo naMoses paExodus 32. Akasvika Aroni aumba chimhuru nehasha ndobva adonedza nobva apwanyika. Tichiri kuzvirangarira nditi? Saka ini ndati ndira kukuratidzai kuti sabata rakapera, including ma10 commandments acho ese. Ndichakuvhurirai vhesi, asi ndisati ndaivhurisa ndoda kuti titange tamboverenga vhesi inotaura kuti ma10 commandments anga akanyorwa pamagwendefa emabwe. Chiri kuida vhesi iyoyo. Verenga Hebrews chapter 9 verse 1. Hebrews chapter 9.
Atiparidze vhangeri tichiita zvekufukidzira kusvikira munhu akungoti ndofunga zvakati. Because kana waparidza doctrine ukati ririmo magwaro, ayakona kuzoti magwaro avhurwa woti haisiriyo inoda kuti iwane imwe inoibatsira. Ayo. Hallelujah. Saka imi chiverenga Hebrews chapter 9 verse 1. Zvino nei sungano yokutanga yakanga ine mirayiro yokushumira Mwari nayo neimba tsvene yenyika, nokuti tabhenakeri yaiva yokutanga yakagadzirwa makanga mine chigadziko chomwenje namafuta nezvingwa zvokuratidza, ndipo panonzi patsvene. Zvino pamberi pechidzitiro chechipiri pakanga pane tabhenakeri yainzi patsvene-tsvene. Pakanga pane ndiro yendarama yezvinonhuhwira neareka yesungano yakanga yakanamwa nhivi dzose nendarama. Imomo makanga mine hari yendarama manje maamine hadyana yegoridhe yanga ine mana netsvimbo yaAroni yakadeya kutungira. Mahadyana manga mine tsvimbo yaAroni yakazodeya kutunga maruva nemahwendefa esungano. Mahwendefa esungano. Chisiyai zvakadaro. Tisina kuti tizive kuti areka ichifamba mukati mayo manga mine ndo maigara mahwendefa anga ine ma10 commandments. Exodus chapter 34 verse 27 ne28. Toda kunyatsobuda pachena, kuti zvinyatsobuda pachena kuti ma10 commandments anga ari pai, kuti ndigozokuvhurira vhesi inoratidza kuti sabata ranga riri part of the 10 commandments rakapfuura. Vhesi iyo iripo. Zvinoisha akati kuna Mozisi akanga ari mugomo naishe for 40 days and 40 nights. Ambopukanya matombo ekutanga ndokubva anzi pachapter 33 kwira mugomo ndinyore mutemo uyawo akambopukanya uyoyo, but this time ndiwo akutsvaga matombo okwira nawo mugomo. Saka this time akakwira gomo akabata matombo achida kuti kana akwira mugomo onyorerwa mutemo oburuka nawo nengirozi yaimutungamirira. Nyora mashoko iwaya nokuti ndaita sungano newe navaIsraeri sezvinoreva mashoko iwaya. Akavako kuna Ishe mazuva 40 nousiku 40 days and 40 nights. Moses ari mugomo una 40 wakanga asingadyi zvokudya kana kunwa mvura. Akanyora pamahwendefa mashoko esungano, iyo mirayiro ine 10. Umberera Jesu maoko. Akanyora pamahwendefa mirayiro, iyo mirayiro ine 10. Saka ma10 commandments akanyorwa pama 2 tables of stone, they were engraved. Saka iwo vati urikuona kuti mimwe mitemo yese yakapfuura, ma10 commandments akasara because akanyorwa pamatombo kunoti Mwari aita haipfuure mitemo iyoyi. Ichokwadi here. 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Iyi ndiyo yaunofanira kuimba uchipfumvura zvako. Ukaona ndopa sabata kuti sikada akavharwa ndakuita zvako. Haufanire kuti uvhirikwe nesabata ikaverengwa vhesi. Iye wakatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano itsva. Zvikanzi naPauro, Mwari akandiita kuti ndigove muparidzi weNew Testament, isati iri yezvakanyorwa asi yomweya. Zvikanzi ini handiparidze sungano yezvakanyorwa, ndinoparidza kusungano yemweya, nokuti zvakanyorwa zvinouraya. Iti kuna ari pasaidi pako zvakanyorwa zvinoita sei? Kureva kuti munhu ari kuverenga ma10 commandments ari kunwa parakwati. Yes. Zvakanyorwa zvinoita sei? Zvinouraya. Umwe anoti masiva sei kuti zviri kunzi zvakanyorwa ma10 commandments handei nayo. Asi mweya unopa upenyu. Mweya ndiwo unopa upenyu. Zvino kana kushumira kwakawisa rufu. Kushumira kwakawisa rufu kwakanga kwakatemwa namarekere pamabwe. Clap hands for Jesus. Yabuda. Tokorodzai vhesi iyoyi kune vari kuida. Zvino kana kushumira kwakawisa rufu
kushumira kwakawisa rufu kwakauya sei? kwakanga kwakatemwa namaretere pamabwe, kwakuri engraved on tables of stone. Uri kuona manje? Ndopepa ndenda kusarwa kumhomwe pepe. Ndakuti muri kuona here kuti chiri kunetsa kusikuinterpreta magwaro, kutoverenga chaiko. Murume uyu dai aiverenga bhaibheri zvakanaka aine mweya waMwari, angadai akasvikawo pavhesi. Nekuti ma10 commandments ndo avati akasara. Tichaona kuti akasara here pakapera mimwe yese. But already tatoona kuti Pauro ari kuti ina handiparidze zvakanyorwa. Ndoparidza zvemweya, kuwarambire zvakanyorwa nzi zvakanyorwa zvinouraya. Kuroti murume uyu ari kufamba nezvinoita sei zvazvo? Zvinouraya ndo zvaari kuparidza. yes, Zvikanzi asi mweya unopa upenyu. Kuroti kuzvakanyorwa hakuna mweya. Mweya uri kusungano yemweya. Kune zvakanyorwa hakuna mweya. Sungano yakaunza rufu yanga yakaitwa engraved mtemo yayo pamatombo. Taverengere chapter 9 yavaHebheru nechapter 34 yaExodus. Tangachida kuzoti chakanyorwa mumatombo chi? Zvikanzi chakanyorwa mumatombo chi? 10 commandments. Zvikanzi naPauro inouraya, mtemo ine10 inouraya. Hande inayo. zvino kana kushumira kwakawisa rufu kwakanga kwakatemwa namaretere pamabwe, Kana ma10 commandments anouraya anga akaitwa engraved mumabwe. kwakauya nokubwinya. Achiuya nematombo iwayo Moses aibwinya. Kwakanga kwakadaro kuti vana vaIsraeri vakakonwa kutarisisa chiso chaMozisi. Vana vaIsraeri kandokuti kuna Mozisi wanyanya kubwinya. Tikakutarisa zo tiri kuona kuti tiri kutonzwa kutya. Saka taakuda kukufugidza nejira neketeni nokuti iwewe tigone kutaura newe. Saka vadzimai varipo here pano, ndiri kudawo Zambia kana something ndipe iwo. Nekuti Mozisi akazopfekedzwa keteni ka achinzi anyanya kuita sei? Kubwinya. Saka nawe kubwinya kwaMozisi ndipe iwo munhu wani panapa. Ndigo illustrator nawo iri kunetsa Masavadha panapa. Masavadha haasi kukwanisa kuverenga zvakanaka. Hallelujah. Maita yenyu tarisai uku. Ndokupai jira ndokupfukidzai manje. Ndokupfukidzai manje. Yakanaka. Saka tiri paExodus kudaro. Imi makabata magwaro. Tiri paExodus kudaro. Ngativerengei toda kuti tiverenge vhesi kuti akanga akazvifukidzirei kumeso. Exodus 34 tangira pa29. Zvino Mozisi wakati achiburuka pagomo reSinai, Mozisi akabata mahwendefa maviri echipupuriro mumaoko ake. Akabata ma2 tables of the testimony. Mozisi wakanga asingazivi achiburuka mugomo kuti ganda rechiso chake rakanga richibwinya. Haana kutomboziva naiyewo kuti ganda rake rechiso raibwinya. Zvakanga ataura naye. Zvino Aroni navana vaIsraeri vose vakati vachiona Mozisi, vakaona ganda rechiso chake richibwinya, vakatya kuswedera kwaari. Ndobva vati Mozisi, ganda rako harisi right, taakutotya kusvika ipapo. Ipapo Mozisi akavadana. Mozisi ndobva avadana. Aroni navakuru vose veungano vakadzokera kwaari. Mozisi akataura navo. 32. Pashure vana vaIsraeri vose vakaswedera. Iye akavarayira zvose zvakanga audzwa naIshe pagomo reSinai. Verse 33. Zvino Mozisi wakati apedza kutaura navo, akaisa chifukidzo pachiso chake. Asi kana Mozisi opinda pamberi paIshe kundotaura naye, waibvisa chifukidzo kusvikira achibuda. Zvinobuda ndokuudza vana vaIsraeri zvarayirwa. Mazvita. But verse 33 haina kubuda zvakanaka. Nekuti and till Moses had done speaking with them, he put a veil on his face. Saka rishona rakati Moses akati apedza kutaura navo, akaisa chifukidziro. What a wrong
transliteration. The correct transliteration method was Moses put a veil on his face until he had finished speaking to them. Reshonara yafanira kuti Moses anga akapfeka jira kumeso kwake kusvikira apedza kutaura nevana vaIsraeri. Asi aiti kana akupinda kunotaura naIshe aibvisa keteni. Kuroti aiona chiso chaMozi ndiIshe, vana vaIsraeri vaitaura naye akavhara chiso. Saka toda kuti mudzokere kuchapter 3 yavaKorinte iyaya. Vanhu vakanga vachitoti kuna Mozi, Mozi wakapenga kubwinya kwako ndokuri kusaka tikuise keteni. Iye akatoti ndakapenga zvokuti keteni ndamchibaba. Hauri kwachibaba. Wakupfekedzwa keteni nekuda kweglory. Inepa verse yamanga muri 2 Corinthians chapter 3 verse and verse 8. Verse 7, yes. Zvinokana kushumira kwakawisa rufu kwakanga kwakatemwa namarekere pamabwe. Kushumira kwaiuraya kwaka kuri engraved mumatombo. Kwakauya nokubwinya. Achiuya nako Moses atimaona kuti paaibwinya aiburuka nematombo. Aibwinya zvokuti akasvika pakudii? Yes. Kwakanga kwakadaro kuti vana vaIsraeri vakakondwa kutarisisa chiso chaMozisi. Moses auya ministry of death. Aibwinya zvokuti vanhu vakatadza kuona face yake. Handifunga kuti manyatsozvinzwisisa. Kana kushumira kwakawisa rufu kwakanga kwakatemwa namaretere pamabwe, kwaibwinya zvakadaro kuti vana vaIsraeri vakakonewa kutarisa chiso chaMozisi. Pasuru yakatakurwa inouraya, but handei kufesi anobwinya zvekuti tu iye akatakura roga. Uri kuona zvokuparidzwa naPauro panapa? Vana vaIsraeri vakatadza kutarisa fesi yaMozisi nekubwinya, but ushumiri hwauya nawo ndewerufu. Saka ndinoda kutsanangura nawo kuti sei mukoma ava vasingazive kuti murero wakapera. Asi ndichidaro ndobva ndaratidza futi kuti sabata rakaita sei rakapfuura. Vazobvunza mubvunzo wokuti makaudzwa nani kuti nohwana kubata sabata. Vhesi yacho iripo iri, ndikati nayo futi ndichaiverengesa futi iyo. Vhesi ndinadzo. Sambotya zvavo, vhesi dziripo. Verse 8. Ko kushumira kwomweya hakungavi nokubwinya ukuru here? Zvikanzi kushumira kwakauraya kwakabwinya kungakunde kushumira kwomweya. Zvikanzi akushumira kwomweya kuchabwinya kupfuura kushumira kwenyama kwaMozi. Yes. Nokuti kana kushumira kwakawisa kutongeswa, kana kushumira the ministry of condemnation. Reshona rakati kutongeswa. Condemnation nekutongeswa hazvinonyatsobuda zvakanaka. Hazvinyatsopindirana. The degree of impact is compromised. But I want you to understand kuti yaari kuti ministry of condemnation matombo maviri akanyorwa mutemo. Amboidescribe as a ministry of death. Akamboti zvakanyorwa zvinoita sei zvinouraya. Iye zvinezvi akuiti ministry of condemnation. Yes. Nokuti kana kushumira kwakawisa kutongeswa kwakanga kuno kubwinya. Kwaibwinya kwaikodhema vanhu. Zvikuru sei kushumira kunowisa kururama. Kushumira kwemweya kwemuNew Testament kwenyasha kunowisa kururama. Kuchabwinya kudarika uku kwaMozi. Kuchakunda. Kuti isusu tiri ministry ya Kristu yemweya tine glory yakadarika yakaburukwa nayo naMozisi mugomo. Yes, tangidza ipapo. Nokuti kana kushumira kwakawisa kutongeswa kwakanga kuno kubwinya. Zvikuru sei kushumira kunowisa kururama. Kuchakunda pakubwinya. Kuchakunda kweOld Testament. Nokuti naicho chakabwinyiswa. Mozi ndo chiri kunzi naicho chakabwinyiswa. Achikona manyorwa ari kutaura. Mozi ndo ari kunzi naicho Mozi chakabwinyiswa. Achina kubwinyiswa Mozi. Kana pachinhu ichi tichifananidza nokubwinya kunokunda. Tikachikompare nekubwinya kwemuNew Testament, Mozi achina kubwinya. Nokuti kana icho chinopfuura chaiva nokubwinya. Murayiro chaipfuura. Zvikuru sei icho chinogara ndicho chiri pakubwinya. Ombera Jesu vaongo. Saka vhesi mudaraka, vhesi yakanaka. Yabva yabuda pachena kuti chaibwinya chaipfuura
chinogara chichapfuura kubwinya chaipfuura kureva kuti kamurero negumo waipfuura wazvaona kuti murero negumo inopfuura wazvaona kuti sabata raizopfuura ndaranga riri part of the 10 commandments. Yes, naizvozvo zvatine tariro yakadai tinotaura tisingatyi, tinotaura tisingatyi napaduku, tisingaite samhozi. tisingaite samhozisi. Moses akaita sei? waisa chifukidziro pachiso chake kuti mira ikai muri kuona kuti kuisa keteni hakuna kunaka. Tambofunga kuti kuisa keteni kwakanaka nekuti munhu ane glori yake yauya nayo. Zvikanzi aiwa naPauro, isusu kana tichiparidza tinotaura tisingatye, hatifanani naMozisi, idzokorodzei. naizvozvo zvatine tariro yakadai tinotaura tisingatyi napaduku, tisingaiti samhozisi. waisa chifukidziro pachiso chake akavhara fesi yake neketeni nekuda kwei? kuti vana vaIsraeri varege kutarisa guma kwezvinopfuura. Matsenga mazwi ipapo. Nyatsoverengeka zvakanaka maitwa sei? naizvozvo zvatine tariro yakadai tinotaura tisingatyi napaduku, tisingaiti samhozisi. tisingaite samozisi. waisa chifukidziro pachiso chake akaisa keteni pafesi pake kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura. homberera Jesu maoko. Now toda kuverenga rechirungu in light of what our brother has just said. Murume anga ari panapa ati verengai Matthew chapter 5. Zvikanzi inoti paverse 17, think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. But chinzwai zviri kutaurwa paverse 13 ya 2 Corinthians chapter 3. Seeing, let me start from verse 12. Seeing then that we have such hope, we use great plainness of speech, and not as Moses, which put a veil over his face, that the children of Israel could not steadfastly look to the end of that which is abolished. Amen. Katingoti tese abolished. Abolished. Abolished zvinoreva kubanwa. Usambosvika nekuno zvachose wabanwa. Zvikanzi apana dambudziko renyu naPauro nderekuti hamusi kuona kuti patinoparidza we use great plainness of speech. Hatifanani naMozisi akataura nevanhu akavhara chiso. Zvikanzi naPauro, munoziva here kuti indava akavhara chiso? Zvikanzi aida kuti vana vaIsraeri vasaone kuguma kwezvakabanwa naMwari. Chiri kusaka mukoma vasazive kuti murero wakabanwa. Keteni ndo riri kuvatadzisa. Nekuti navaIsraeriwo havana kuzviziva. Chakasaka vanhu vasazive kuti murero wakabanwa iketeni. Yes. Best before death remurayiro ndo raida kunzi naIsraeri naMozisi, Israeri ngaasazive kuti murero uchaguma rini. Ndaakutaura naye akapfeka fesi. Zvoti kudhonza Mozisi kumudzosa panapa manyerana haazvizive kuti ndo chikonzero chaakafukira jira pamberi paIsraeri. The first person kunyatsoburitsa chikonzero chaicho ndi Pauro. Kuexodus 34 zvakangonzi no gloria yakawanda. Saka vanhu vakati no ngativhare fesi yake. Pauro akati haisi nyaya yeglory, expiry date. Expiry date ndo rakavigwa mujira naMozisi. Vanhu havana kuzoziva kuti murero uchaguma nekuti Mozisi paakauya nawo akazotaura akavhara fesi. Verenge verse 13 zvakare. Amana. Mai Ellen White vane vainaro jira irori. Ndo vakasiya vazonoparamura murayiro. Havana kuzoziva kuti unoguma. Tisingaiti samhozisi waisa chifukidziro pachiso chake kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura. Asi ndangariro dzavo dzakakomara nokuti kusvikira zuva ranhasi. Ingoti kusvikira zuva ranhasi.
kana sungano yekare ichirabwa kana exodo ichiverengwa chifukidziro icho chiripo vasingaratidzwi kuti muna Kristu zvinopfuura. Yes. Asi kusvikira nhasi kana Mozisi achirabwa chifukidziro chichiripo pamwoyo yavo. Zvino kana munhu achitendeukira kuna She chifukidziro chinobviswa. Kana wauya kuna Jesu keteni rinoita sei? Rinobviswa. Uyai mgomo, uyai. Imi mune long sleeved shirt, uyai. Right. Ndava kubvunza mubvunzo mumwe chete baba. Zvanzi kana munhu achitendeukira kuna She keteni kana kuti veil rinoita sei? Rinobviswa. Tida kuti mutitaurire kuti kana manzwisisa nhau iyi kana keteni rabviswa vanhu vachaonei vanoona Kristu. Vona tikatiomberere maoko. Ichokwadi vanoona Kristu. Chii chimwe chavanoona in light of nhau yekuti murero wakaguma? Chii chimwe chinoonekwa? Handiti nhau ndeyekuti murero wakaguma here kana kuti hauna? Ma10 commandments akapfuura here kana kuti haana? Moses anzi akavhara fesi, akavharirei? Zvikanzi naPauro kuti vanhu vaIsraeri vasaone kuguma kwema10 commandments. Saka ine mubvunzo wangu ndoti kana keteni razobviswa chii chinoonekwa? Uyai imi. Vati tinoona Kristu vari right. But toda kuziva kuti in light of this legal argument. Yes baba. Vanoona expiry date. Ngatiomberere maoko. Kana keteni rabviswa chii chinoonekwa? Expiry chii? Kureva kuti Masavadha agere kuona expiry date. Zvikanzi kusvikira zuva ranhasi kana Moses achiverengwa chifukidziro chiri mumwoyo mavo. Saka unenge uchiverenga zvako bhaibheri but uine keteni mumwoyo mako. Matauriro aita Pauro aratidza kuti vanhu havana kuziva transition yavako kuNew Testament. Old Testament keteni ranga rakapfekwa kumeso kwaMoses. But kuNew Testament hanzi chifukidziro chiri pai mumwoyo mavo. Saka paunoverenga so hauone kuguma kwomurayiro. Wavharwa neketeni. Keteni racho riri pai zvaro. Iverengeka vhesi imi. Zvino kana munhu achitendeukira kuna She chifukidziro chinobviswa. Aiwa ndiro kuti muverenge panonzi kana sungano ichiverengwa chifukidziro chiri pamwoyo yavo. Asi kusvikira nhasi kana Mozisi achirabwa chifukidziro chichiripo pamwoyo yavo. Chifukidziro chiripo pamwoyo pavo. Saka vane chifukidziro mukoma avo pamwoyo pavo. Chisiyai zvenyu manguva yedu ishoma. Ngatichiverenga vhesi inoratidza kuti Noa haana kubata Sabata. Iripo Romans chapter 5 verse 12. Iyo vhesi inobuda pachena kuti Noa haana kubata Sabata. Kana usina chifukidziro unozviona, teerera unzwe. Saka zvivi zvakapinda munyika nomunhu mumwe, zvitadzo zvakapinda munyika naAdhamu, norufu rukapinda nezvivi. Rufu rwakatopindawo ruchitevera zvitadzo. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose. Rufu ndobva rwabata munhu wese. Nokuti vose vakatadza. Vese zvavakazozvarwa naAdhamu akanga atadza, kureva kuti vese vakatadza. Nokuti murayiro usati wavapo. Murayiro usati wavapo. Zvivi zvakanga zviri panyika. Zvivi zvaivepo panyika. Asi zvivi hazviverengerwe munhu kana kusina murayiro. Kana pasina mutemo hapana chitadzo. Asi rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Mozisi, kunyange napakatiwo pavasina kutadza nokudarika kwaAdhamu waiva mufananidzo wakanga achizouya. Mirai. Kana uri muSabata unokuenda chifukidziro saka unoona unonoka kunzwisisa kuti vhesi iyi iri kutotaura kuti Noa haana kubata Sabata. 12 to 14. Saka zvivi zvakapinda munyika nomunhu mumwe. Zvivi zvakapinda munyika naAdhamu.
norufu rukapinda nezvivi. Rufu rukati chivi kana chapinda indotopindawo. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose. Ndobva rufu rwasvika kuvanhu vese. Nokuti vose vakatadza. Vose zvavakaberekwa naakatadza vese vakatadza. Nokuti murayiro usati wavapo. Aha. Murayiro usati wavapo. Zvivi zvakanga zviri panyika. Zvivi zvaivepo panyika. Asi zvivi hazvitongoverengerwe munhu kana kusina murayiro. Pasina mutemo hapana chitadzo. Asi rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Mozisi. Inzwa, rufu rwakabata ushe kubva pana Adhamu kusvikira pana Mozisi. Nowa ari kupi? Kubva pana Mozisi kusvika pana Jesu, kana kuti kubva kuna Adhamu kusvika kuna Mozisi. Nowa ari papi? Kwanditi Nowa murume wechi10 kubva pana Adhamu. Yes. Mozisi murume wechi26 kubva kuna Adhamu. Yes. Hallelujah. Amen. Inzwa kashamwariwe. Adairi kuti teta dzekumbata iri Mozisi kuti wechi26 togora kupuruvhira. Yes. Iwe aiona kufunga kuti kana mushumiri auya kuzoita nhau dzenhodo. It's only kuti makajaira kuparidzirwa nevanhu vasina kutumwa naMwari vakatumwa nenzara. Ndosaka muchiona kuti kuchechi kwaunopinda munoverenga hafu vhesi moswera zvenyu muchitandara nemadhimoni. But pachechi chaipo paida kunyatsovhurwa bhaibheri zvokunyatsorivhura zvokunovhurwa kusvikira vanhu vavhurwa nemagwara avhurwa. Kuzona kutongoti munobata vhesi 1 maakutorasika. No, ndikutokutaurira chokwadi, handisi kukunyepera. Saka ndiri kuda munhu 1 achandiverengera vanhu kuti Adhamu ndewekutanga tonosvika panani? Pana Mozisi. Toona kuti Mozisi ndewechi26 here zvechokwadi. Nowa ndewechi10 here zvechokwadi. Because murume uyu ndamuti Nowa haana kubata sautasi muri vhesi yacho iri kupi? Iripo, ndichaiburitsa. But tikati moburitsai magwaro aya tione kuti zvandataura nezvechokwadi here. Saka wokutanga ndiAdhamu. Tobva tati 1. Kobva kwaberekwa Seti. Kobva kwaberekwa Enosi. Kobva kwaberekwa Kainani. Kobva kwaberekwa Mahalalel. Kobva kwaberekwa Jared. Kobva kwaberekwa Enoki. Kobva kwaberekwa Metusela. Kobva kwaberekwa Lameki. Kobva kwaberekwa Noa. Kobva kwaberekwa Shemu. Kobva kwaberekwa Afraksadi. Kobva kwaberekwa Sala. Kobva kwaberekwa Eba. Kobva kwaberekwa Reu. Kobva kwaberekwa Peleki. Kobva kwaberekwa Seraki. Kobva kwaberekwa Naho. Kunoberekwa Seraki. Kobva kwaberekwa Naho. Naho ndewechi? Kobva kwaberekwa Teraka. Koberekwa Abrahamu. Kwanditi Abrahamu ndewechi20 kubva pana Adhamu. Yes. Adhamu obva abereka Isaac. Handiti? Yes. Isaac obva abereka Jacob. Handiti ndizvozvo? Yes. Hallelujah. Amen. Jacob obva abereka Levi. Levi obva akabereka vakomana 3. Akabereka Geshem, Merari na Kohati. Saka Levi akabva abereka Kohati. Kohati ndewechi? Kwanditi Kohati ndiye akabereka vakomana vari 4 vanoti ivo Hebroni na Izha na Uziel na Amram. Yes. Saka Levi kabereka Kohati. Kohati akazobereka Amram. Yes. Kwanditi Amram ndo baba wa Mozisi. Kwanditi Amramu akarora tete vake Jochebhedhi vakanga vari mukunda wa Kohati. Pakaberekwa Miriamu kana Aroni na Mozisi nevamwe vakazozvarwa kumashure. Saka unoramba sei kuti Mozisi ndewechi26 kubva pana Adhamu? Kupera Jesu maoko.
saka tutaura chokwadi Noah ndiwe chitenda, Abraham ndiwe chi20, Moses ndiwe chi26. Ngatisiye yakadaro. Saka isusu manje tinoda kuburitsa nhau chii chatusvitsa paNumbers 26. Noah haana kubata sabata. Dzokoronzai Romans 5:12-14. Saka zvivi sezvo zvakapinda munyika nomunhu mumwe, Yes. norufu rukapinda nezvivi, Yes. saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, Yes. nokuti vose vakatadza. Yes. Nokuti murayiro usati wavapo, zvivi zvakanga zviripo panyika, asi zvivi hazviverengerwe munhu kana kusina murayiro. Asi rufu rwakabata ushe kubva kuna Adhamu kusvikira kuna Mozisi, kunyange napakatiwo pavasina kutadza nokudarika kwaAdhamu, waiva mufananidzo wakanga achizouya. Right. Saka zvakabata ushe kubva pana Adhamu kusvika pana Moses, asi chivi hachiverengerwe munhu kana pasina murayiro. Chiendai pavhesi 19 mosvika pa21. Panobuda ipapo kuti Noah haana kubata sabata. Nokuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi nokusateerera kwomumwe, naizvozvo vazhinji vachaitwa vakarurama nokuteerera kwomumwe. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. Zvino zvivi pazvakawanda, nyasha dzakawanda nokupfuurisa, kuti zvivi sezvo zvakabata ushe parufu, saizvozvo nyasha dzibate ushe nokururama. Saka muri kuona here kuti ataura nhau yekuti chivi chakabata ushe kubva pana Adhamu kusvika pana Moses, even pamusoro pevasina kutadza nekutadza kwaAdhamu. Anozoti pa20 kusvika pa21 murayiro wakazopinda kuti zvitadzo zviite sei, zviwande. Zvokuti reshona riri kuramba richingoti zvivi, but ukaverenga rechirungu unoona kuti kubva pavhesi 12 kusvika pavhesi 19 panenge pashanda izwi rekuti sin. Zvokuti reshona rikadai rakati sin entered, chivi zvachakapinda nekudarika kwomunhu mumwe, rufu rukapindawo. But pavhesi 20 ndo panozonzi murayiro wakapinda kuti zvivi zviwande. Rechirungu rinoti therefore sin entered, the law entered that sin may abound. Murayiro wakapinda kuti chivi chiwande. Kureva kuti kubva pana Adhamu kusvikira pana Moses vanhu vakaurayiwa nechivi. But Mwari akunza murayiro pana Moses ari kuda kuti murayiro uve amplifier yekuti zvivi zvigowanda, kuti kana panozowanda zvivi Jesu akuroverwa paKalvari, nyasha dzobva dzawanda kukunda zvivi zvawanda nekuda kwokupinda kwemurayiro. Amen. Kureva kuti from Adam to Moses people were affected by sin, but Moses brought sins, the multiplication of sin as a result of the effect of the law. It was brought in the era of Moses. Zvivi zvinowanzwa nemurayiro. Kubva kuna Adamu kusvikira kuna Moses kune sin. Kubva pana Moses kusvikira pana Kristu ndo panouya sins. Amen. Saka mazwi iwayo anoreva kuti Noah haana kubata sabata. Yes. Nekuti kana pasina mutemo hapana mhosva. Yes. Ndosaka uchiona Mwari haambouya kuna Abrahama aiti vana vako havasi kubata sabata, vana vako vari kutyora murayiro wangu, pasina murayiro. Ukadzwa Mwari akuti murayiro wangu inotangira pana Mozisi. Noah haana kumboudzwa zvemurayiro. Noah andonzi akabika waini akadhakwa, svikira hama kutomuseka kuti mudhara adhakwa, haasi right. Hapana akamboti ko Noah wadhakwa sei, anoti vhura pakanzi handidhakwe. Hapana pazvakanyorwa, saka ndiripo. Ndiri kutaura inotemesa musoro, because uchanoona John achibvunza kuti ko Kaini wakaurayire Abheri, obva anoti wakanga ariwo wakaipa. But uchanoona kuti Mwari achivira kuna Abheri, kuna Kaini, wakati kuna Kaini Abheri aripi, waitirei zvekuuraya Abheri, tarisawo ropa raAbheri riri kuchema richibva kuvhu, saka wadzingwa panyika iwa yevagabond. Zvikanzi Kaini mutongo wangu mukuru, wese anondiwana achandiuraya. Zvikanzi nekuda kwezvawataura ndakuisa maki pahuma yaKaini, hapana anobata Kaini. Kaini musiya yararama, anongobata Kaini ndomuuraya.
zvoti kuuya kwaMwari unotofunga kuti Mwari auya kuzoranga Kaini, but kupera kwehurukuro Mwari anenge akutovava, siyai Kaini ararame, ndikudzwei mabata Kaini. Kuinga Kaini auraya Abheri, makanganwa here zvamavinga, rovai munhu, zvikanzi aiwa Kaini abatwa, komana ndikukuyambirai, siyai Kaini. Zvinonetsa vari kuti Mwari akuchengetedza mhondi sei iye ambenga avinga nhau yerufu rwaAbheri. Izvo Mwari ari kuziva kuti Kaini handigone kumubatira yekuuraya Abheri. Hakuna mutemo unobata Kaini kuti auraya Abheri. Munobata Kaini nemedha, mavhura mutemo upi? Iyo vhesi ichiti kana pasina mutemo hapana mhosva. Saka Kaini haana kuuraya Abheri. Izvo zvibvudzane pasaidi pako kuti uri kuinzwa here nhau yacho, zvekuti Abheri haana kuurayiwa naKaini. Mwari wokudenga denga anoiziva nhau yandiri kuparidzai, akatozoipedzesa, akazotongwa. Dhoketi rakangoramba richinzi Abheri aurayiwa, the murderer is unknown. Yes. Dhoketi kubva kuna Genesis rakati kune murume aurayiwa anonzi Abheri, but amuuraya hazikanwa. Kuinga vanhu makati ndikaini zvikanzi aiwa Kaini anonetsa, ana mutemo unomubata kuti auraya. Hakuna thou shalt not kill yakanga yaparidzirwa Kaini. Saka Kaini remains innocent because he has no law to charge him. Saka Mwari unoramba aine munhu akaurayiwa but asina akamuuraya, akati toisorovha. Endai pa 11:49 dzaruka ndomba yakasorovha kuti kana Kaini asiriye akauraya Abheri, saka akauraya Abheri ndiani? Saka ndokuchenjera kwaMwari. Inzwai kuti akauraya Abheri ndiani? Tangidzai. Saka ndokuchenjera kwaMwari wokwakati. Kuchenjera kwaMwari kwakazotaura kukati kudii? Ndichatumira kwavari vaprofita navaapostoli. Zvikanzi zvandakuita manje ndichatanga ndamuka kuvakafa, ndobva ndakwira kudenga, ndotuma Mweya Mutsvene, ndozovatumira vaapostoli navaprofita. Kana vaenda vapostora vachaitwa sei? Vachauraya vamwe vavo. Zvikanzi vaapostoli kana vaenda vachanourayiwa ikoko, nokuvatambudza. vamwe vachanotambudzwa kana vatumwa naJesu. Kuti mhosva yeropa ravaprofita vose rakateurwa kubva pakuvambwa kwenyika itsvakwe parudzi urwo. Zvikanzi chiri kusaka vaapostoli vanourayiwa kwavari kutumwa. Kune vakaurayiwa Jesu asati afa, vanga vasati vazivikanwa kuti ndiani akavauraya. Yes. Kubva paropa raAbheri kusvikira paropa raZakariya wakaurayiwa pakati paatari neimba yaMwari. Hongu ndinoti kwamuri, mhosva ichatsvakwa parudzi urwo. Vanozoramba vhangeri yaJesu ndo vachaiswa mahandcuffs. Ndimi makauraya Abheri. Kaini walks free. Kaini hapana. Panodiwa vanhu vanonzwisa mutemo, pane legal technicality. Andibatike nenhau yemedhai, tema hapana. Zvikanzi nhau iite dhoketi ka, kuchenjera ndo kwakazoti dhoketi torisorovha. Ndichakupai akauraya Abheri imi Mwari. Zvikanzi uchamuwana sei? Zvikanzi ndichatuma vaapostoli. Kana vaenda kunoparidza, vamwe vacho vachaurayiwa, vamwe vacho vachatambudzwa. Anongotambudza maapostoli ndobva ndatoti ndiye akauraya Abheri. Pari kunzi vaapostoli nevaprofita. Pari kunzi vaprofita havasi vana makaindi vari kurehwa. Aiwa, endai pa 19:10 dzaRevelation. Ndikuratidze vaprofita vairehwa. Yes. Ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake kuti ndimunamate. Akati kwandiri, rega kudaro, usadaro, nokuti ndiri muranda pamwe chete newe. Ngirozi yakati kuna Johani, usandinamate, ndiri muranda pamwe chete newe. Nehama dzako dzinobata kupupura kwaJesu. Nehama dzako dzinopupura pamusoro paJesu. Namata Mwari. Namata Mwari Johani. Nokuti kupupura kwaKristu ndiwo mweya wokuprofita. Bomberera Jesu maoko. Kupupura Jesu ndiwo mweya wekuprofita.
saka pari kunzi kuchenjera kwakati ndichavatumira vaapostora nevaprofita. Vari kunzi vaprofita ipapo havasi vana magaya, vaivhangeri nevafudzi nevadzidzisi vanopupura pamusoro pajesu. Ndo vari kunzi vachauraya vamwe vavo, vamwe vacho vachavatambudza. Saka kana vatambudzwa imi muchaita sei? Zvikanzi anongobata bedza ari kupupura jesu ndiye akauraya Abheri. Ndoketera sorovwa. Uri kurangarira vaprofita vakaurayiwa naJezebheri paya panozonzi paya pakazovigwa vamwe 150 mumapako naObhadhaya. Vese vakaurayiwa naJeziyo vaya. Uchanzi ndio ucharoona dhoketeri chinzi meda ugonetseka kuti Abheri ndakamuona kupi. Ucheva Abheri mai ndakamuona kupi. Unoti ndezvinokuratidza 1979 rira ndakazvarwa. Haleluya. Saka zvekuuraya Abheri ndakazviita rini? Bawa. Haleluya. Ndaitodhakwa naye pai? Bawa. Kuwaidhakwa naye indava. Zvonzi ndoda kukuburitsira umbo wokuti ina handina kumbobvira ndakauraya Abheri. Bawa rinotondipupurira. Zvonzi no, ndiwe wakauraya Abheri. Hausi kuziva kuti wabatwa sei. Chirega ivhurwe. Ndo panonovhurwa Luka chapter 11 verse 49 to 51. Wobva wabata gotsi kudai. Asaka ndini. Haleluya. Amen. Unobva wati chi? Saka ndini. Mhosva yako ipapo inenge iri kuti wakatambudza vakatumwa kupupura Jesu. Yes. Haleluya. Nguva dzedu dzafamba. It's 8:15. Handichatogone kupinda muvhangeri yedu. Yangaida kuti ndiparidze. Yanga ichinzi iyo according to scriptures. But zvandichaita in 4 minutes. Ngatisimukei vakagara. Ndichangoverenga the key part of that scripture. Ndokupai a hint of the message, hoping that we shall find time to zero in this message enough to get you the understanding that Christ wants to give. 1 Corinthians chapter 15 from verse number 1, it says, "Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you." Saka ndakaita nguva yakakura zvikuru ndichida kuziva kuti kuparidza kunyi, kuparidza hwai kwakadai. Hanzi, I declare unto you the gospel which I preached unto you. Hanzi ndino declare vhangeri kwamuri yandakakuparidzirai. Reshona rinoti kudii? Zvino hama dzangu, ndinokuzivisai ivhangeri yandakakuparidzirai, iyo yamakagamuchirawo neyamunomirawo mairi, which also you have received and wherein you stand. Zvikanzi ndo vhangeri yamakagamuchira, ndo vhangeri yamunomirawo mairi. Saka uchibva panapa unofanira kunge wapindura mubvunzo wekuti wakamira muvhangeri ipi? Nekuti Pauro achinyorera vatende vakanga vari paKorinde anoti ndinokuzivisai vhangeri yandakakuparidzirai. Vhangeri iyoyo ndo yamakagamuchira, ndiyo zvakare yamunomira mairi. Kureva kuti everyone akatenda kuna Mwari anofanira kumira muvhangeri iyoyi. But vhangeri ndeyekuti kudii? By which also you are saved, if you keep in memory what I preached unto you, unless you have believed in vain. Berengai. Iyo yamunoponeswawo nayo. Uri kuona kuti chinoponesa chi? Ivhangeri. Chinoponesa chi? Ivhangeri. Chinoponesa isirabha kana chigubu chemafuta. Chinoponesa ivhangeri. Yes. Kana muchibatisisa nomutoo wandakaiparidza kwamuri. Kana mukagona kuichengeta nemutoo wandakaiparidza kwamuri.
kuroti yadeclare vhangeri inouya iine fomu iine mutoo wayo wainoparidzwa nayo. Inongokuponesa chete ukaigamuchira nekuichengeta mauri nemutoo wayaparidzwa nayo. Saka iwewe manje kana waakuzonzi imbotiudza kuti shoko raparidzwa ranzi kudii, waakuda kuti uvhetwe kuti ungagone zvako warigamuchira, but warigamuchira here nemutoo waraparidzwa nawo. Unogona kutadza kubata mutoo ukaribata, rinoda kubatwa zvakare mutoo warakaparidzwa nawo. Vhangeri kana riri rudu unofanira kurigamuchirawo riri rudu, wozorigoverawo vamwe riri rudu. Vhangeri kana riri stubborn unofanira kuritambira riri stubborn, worichengeta riri stubborn, wozorigoverawo vamwe riri stubborn. Hakuna chinhu chiri stubborn sevhangeri. Zvekuti kana rikanyatsoparidzwa mushe unogona kutoti mushumiri uyu ari stubborn ari rudu. Izvo haasi rudu, vhangeri ndo iri rudu. Tarisawo nemaparidzirwo ayakaita. Zvikanzi naPauro, tendeukai kana kuti munoparara. Makasatenda kuvhangeri muri kuparara. Zvikanzi ari rudu, ngaanyengetedze vanhu, paridza zvakanaka. Vanhu vanenge vaida kutendeuka, but unobva wazonyanya kunyatso urudhu wacho unobva unotonga uri kumanikidza vanhu. Vhangeri hariti dai matendeuka ndapota kune dziva romoto, Mwari dai akudzwirai tsitsi, avhura mwoyo yenyu, ndinokumbirisa nemutsa waMwari, vana baba nana amai, tendeukai munamate. Kwete. Vhangeri kana ichiparidzwa inoti tendeuka upone, ukasatendeuka unonotsva. Kana wasiboyekana nevhangeri ndakumba uri gava. Vanhu voti ndagava futi. Saka ndotendeuka sei kana ndichinzi gava? Unototendeuka uchinzi gava kudaro, unoita sei zvako? Manje vanhu vanenge vaida kutendeuka, but mukavati makava havazotendeuka. Enda kunotrainwa masoja uko, unobvunza kuti kana muchitanga kujoina army munobhabhadzirwa here? Ndopaunotanga kutora saka mumwe anototi vachitanga kurikurutwa anobva kuti ndakudzokera kumba, hakuna basa rakadai. Munomhanyiswa muchiravhazwa nekukwenywa micheka bama. Bozi varida kuti unonzwa kuti tinoda kubvisa chipovo mauri. Tinoda kubvisa chipovo mauri. Saka kunamata kujoina the army of God. Unonzwa ichidarwa kurwa kwakanaka. Saka kana waakujoina futi chechi chaJesu unobviswa futi chipovo chinonzi munyama. Kusara wava a person ari sober, akuziva kuti kunamata hakusi kuitira pastor tsitsi kana kuti zvino ndikasaenda kuchechi kwavo ndinenge ndinovashora. Uri kutoitira iwewe tsitsi, ukasanamata unonotsva, ende hausi wega uchanotsva, mune makawanda, asi kuwanda kwacho hakurerutse pain ine yakangofanana. Mutoo wayaparidzwa nawo. Hallelujah. Ngatinzwe pavhesi inotevera. Nokuti pakutanga ndakakupai izo zvandakagamuchirawo. For I delivered unto you first of all that which I also received. Uri kuona maparidzirwo ainoitwa. Zvikanzi ini zvandakakuparidzirai ndikakutambidzai, ndakanga ndatotambidzwawo. Saka kutambidzwa nekutambidza, kugamuchidzana chandakagamuchidzwa. Kureva kuti Pauro asiri akatanga vhangeri akangoigamuchidzwa kuti anogamuchidza vamwe. Chii chawakagamuchidzwa? Kuti Kristu wakafira zvivi zvedu. For I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the scriptures. Nokuti pakutanga ndakakupai izo zvandakagamuchirawo, kuti Kristu wakafira zvivi zvedu sezvo zvakanyora pamagwaro. Muri kuona vhangeri yacho? Chii chawakagamuchira? Zvikanzi indakatogamuchira kuti Kristu akafira zvitadzo zvedu, ndo zvakanyorwa
mumagwaro. Saka vhangeri yanga ichinzi according to the scriptures. Vhangeri ndeyekuti kudiko zvikanzi Kristu akafira zvitadzo zvedu nekuda kwemagwaro, ndo zvinorehwa nemagwaro. Kuti according to the scriptures, kuti sezvazvakanyorwa mumagwaro. Alright. Andeitinzwe pamberi pazvo. Uye kuti wakavigwa akamutswa nezuva retatu sezvazvakanyorwa pamagwaro. And that he was buried and that he rose again the third day according to the scriptures. Yes. Akazviratidza kuna Kefasi. And he was seen of Cephas. Ipapo kuna vane 12. And of the 12. Ipapo akazviratidza kuhama dzinopfuura mazana mashanu. After that he was seen of above 500 brethren at once. Vazhinji vavo vapenyu kusvikira zvino, asi vamwe vavata. Thank you. Saka ndiyo yanga iri vhangeri yangu, handichaibata zvikuru nekuda kwenguva dzedu. As according to the scriptures, yatopera vhangeri yacho. Kristu akafira zvitadzo zvedu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Akamuka zuva retatu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Akaonekwa naPetro naJohani, akazoonekwa nevane 12, akazoonekwa nevakanga vari pfuura 500 panguva imwe chete, sezvazvakanyorwa mumagwaro. Yatopera. Ndakakupa ivhangeri yandakagamuchira. Imi munoponeswa nayo mukaigamuchira mukaichengeta nemutoo wandakaiparidza nawo. Ndeyekuti kudiko zvikanzi Kristu akafira zvitadzo zvedu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Akamuka kuvakafa sezvazvakanyorwa mumagwaro. Akaonekwa akazo sezvazvakanyorwa mumagwaro. Romba unoona mumwe achidaiso kunga nechidumbu chinenge chiine mvura yakazara mukati, achiti tine magwaro andawana. Anoti kudii? Zvikanzi anoti tinoita mari gore rino. Achisiri zvakanyorwa mumagwaro. Mumagwaro makanzi Kristu anofa, vatadzi voponeswa, omuka oonekwa nevashoma vanozopupura nezvake. Ndo zvakanyorwa mumagwaro chete izvozvo. Izvo hazvisiri izvo izvo. Mumagwaro makanzi Kristu anotambudzika, ofa, omuka kuti vatadzi vapone. Genesis to Revelation. Magwaro. Pauro anongoti magwaro anetse. Ukanga wawana magwaro, Kristu anofa, omuka, atopera magwaro. Vatadzi voponeswa. Ukatadza kuwana izvi zvitatu, ukati une magwaro, hauna magwaro. Watovharwa nawo. According to the scriptures, Christ died for our sins. According to the scriptures, he was raised on the third day of his death. And according to the scriptures, the first apostles saw him, and so did the 500 disciples who also saw him at once. And after that, he went back to heaven. Those are the things that the scriptures are talking about. It's as simple as that. Kokana chida kuchata tikatora verse yaya in a Song of Solomon. Matobata magwaro zvisiri. Saka kana wakuenda kwa unoenda ukanzwa muna kuti ngativhurei ari kuti according to the scriptures. Iwoti according ndakatoudzwa answer yacho. Yes. Saka taiweka yainzi quadratic equation. Yaigona kuti iyo 3x plus 2y equals to 44. Wonzweka. Yakatopera kudhara. Kudhara handiti kuprimary tainzi 2 plus 8 equals to dash. Zvino form 4 haina dash. Inenge itori ne 44 asi inenge ichinzi inoda kuwekwa.
2x plus 3y equals to 44. Uthi ayiwekwi yakapere ndipe imwe. Kwenu takajaira dash hapana dash. Uzwa va kuti kuweka kuburitsa kuti y ndiani x ndiani. Answer inenge iripo, chiri kudiwa kuziva zvidhori zvinotipa answer zvikwane. Ngazvikwane, x haisi namba, twisa namba panzvimbo ya x, woisa namba panzvimbo ya y. Saka equation yedu pagospel iri kutiyo, according to the scriptures, Christ died for the sinner. Work it out. Chivhurai Malachi. Malachi yobvati munondibira ndiedzei muone ndikasakuvhurirai mahwindhi ekudenga ndikakupai ropafadzo yamuchashaya pekuiisa. Ndiwayuyu ropafadzo yaizoburuka kana Mwari avhura mahwindo chi ansa iripo kudhara. According to the scriptures, Christ died for sinners. Ndopaona magaya akutuburitsa chegumi chako, Mwari anovhura mahwindo okupa mari. Oti haisisiri salvation manje, because kana vhesi ichinzi tikamupa chegumi anovhura mahwindo oburutsa mari, hapana kuponeswa. According to scriptures, Christ died and he resurrected so that we may be saved, we may find salvation in him. Saka maitadza according to scriptures. Maitadza. Tine verse iri kutaura zvaAbraham, tine verse iri kutaura zvaDavid, but answer tinayo kudhara, magwaro anotaura zvaKristu. Saka chamakuita pamunenge muchiparidza, muri kuda kuburitsa kuti Dhavhidhi anoburitsa Kristu sei? Makuweka zvenyu Dhavhidhi, makudzwa Mwari achiti ndiye murume ari pamwoyo pangu, munoverenga 17 dzaMateo, munzwa Mwari achiti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Munzwei, makuchiti Dhavhidhi wanga ari type of Christ. Kristu ndiye murume chaiye ari pamwoyo paMwari, nekuti Dhavhidhi zvaaifudza makwai aiparidza Jesu anoti ndiri mufudzi wemakwai dzangu dzinonzwa izwi rangu. Maburitsa y, maburitsa x, ansa iripo kudhara. Gospel quadratic equation. Answer inenge iripo. Chiri kuti isusu ngatidzivei kuti patiri kuuya kuzonzwa vhangeri atiri kutsvaga a new answer. Answer iripo kudhara. According to the scriptures, Christ died for our sins. Ndo vhangeri iyoyo. But aunganirei toda kuziva kuti Mozisi zvaari mubhaibheri iye ari asiri yeKristu wacho. Saka Kristu wacho anobuda sei pana Mozisi? Ndo formula yatiri kuweka. Answer iripo kudhara. Kana ukadonha kubva kuMars kana kuPluto haumboya nevhangeri nyowani. Vhangeri iyi inonzi according to the scriptures. Zvatopera. Ukaya nesuti yecream ine karova kered wakapemwa musoro uchitaura chirungu chiri correct. Katalambano, there's a way, a kind of life. Atibovhunduka chirungu. Toziva kuti Mwari haasi murungu. Amen. Tinongoti paridza chakanaka chirungu, bhangeri hatisatarinzwa ngaribude. Muchirungu chiri correct imomo munogona kubuda futi vhangeri yakatsauka. Tonzwa wakuti you have to believe in God. You are not poor. Jesus was not poor. God has raised that unto a kingdom of wealth. Toti mubate ari kunyepa. Yes. Vhangeri yake kuti vanhu vaite mari ndeye kunyepa. Dai anga iri yechokwadi, dai asina kuvhura mabhizinesi Kristu, dai akangoita mari akabata maiki. Ezvi magaya ari kunzi ane maini, ane famu, anoridii famu, kana Mwari achipa vanhu mari adi kungoita mari akabata maiki, ichingouya ichingozara muchechi, vanhu vachinzi receive your money, ongoona matutu ema$100 kutoenda kunorima magaka nechibage, kuziva kuti chechi haiburitse mari. Farming ndio inoburitsa mari. Saka isu tiri kuti kana makunzi muchaita mari maparidzirwa muri kunyeperwa. Chechi haimbofeka kupai mari nevhangeri, vhangeri haikupei mari. Endai kunotsvaga minda murime sezviri kuitwa namagaya, ndo zvinoburitsa mari izvozvo. Unofunga kuti dai Mwari aipa vanhu mari iri miraculous,
dai akavhura maini, dai akangoti power thunder, mari yototi tu, mototi nongai panapa pana anoitinye mari iyo mari iri papa. Una prophet vachideclare mari mangwanonzwa kuti ndandiri kuprazi koma akutsvake kuprazi handi ndiri kurima mukurime zvadzichibake ko handisiro basa raanointing here rekungodai so maize. I declare maize ungoona dara rechibage rakazara miguri mirefu so toti kando anointing yacho chiri kukusaka kuti usiye kuti let there be maize woenda unotsvaga mbeu kuziva kuti hachiwanike muchechi hakuna munana wakadaro kutotsvaga mbeu chaiko nefortress. Zvinoda kubhuruka kwakaita hurumende yedu tine maprofita ane power rakadaro anongodeclare ma-US dollar pa-RBZ mtuli ongodzwa naman'unyu kuti baba svikai kuno ndaona 15 billion yakangozara mumaofisi nyika yapukunyuka. Minista voti zvafamba sei zvonzi vamakandiwa vasvika kusei vati ndina anointing yacho zvazvo kunokwereta zvazvo hazvichashanda zve tane mari yedu mangwana marodzi anotanga kugadzirwa marodzi masvinu tine vanhu vamwari munyika muno hazvisi kubuda. Saka ndo zvakaita vhangeri mangwana tichapindura mibvunzo. Uya nayo mibvunzo yako, uya nadzo nharo dzako, ukagona bedzi kuuya nemagwaro tokupa mukana wekudziita pamaiki. Ukazoshaya gwaro tokubvisa. Kana usina gwaro hauna vhangeri une n'ambo. Isa hatisoda kutambisa nguva neny'ambo. Hakuna munhu anoparidza panyika panapa anogona kuuya panapa akavhura magwaro akakupruvirai kuti ini ndiri kuparidza nhema. Ndikukutaurirai ndichirevesa. Handina kuti munyika muno, ndati panyika panapa. Panyika panapa hakuna munhu anombovhura bhaibheri akakuratidzai nemagwaro kuti Chiwenga ari kukuparidzirai nhema. Hapana. Kana aripo ngauye mangwana. Maybe mangwana zvatichaita munhu waMwari tichataura nhamba pafoni. Nhamba dzefoni dzinobvuma WhatsApp. Totenderawo vana vevaprofita, vana veuki, vana ven'anga, vana vemakava kuti tumirai futi nharo dzenyu dzoverengwa dzese todzipindura futi from kwese kwamuri ikoko vari palive streaming. Ini Apostle Chiwenga mangwana ndichakupai mukana wokubvunza kana muchida kubatsirwa mobatsirwa. Asi kana mafunga kuti mune mavhesi anopruva kuti ini ndakarasika munoatumira futi. Ini ndoaverenga ndokupinduraiwo toona kuti akarasika ndiani. Chakashata ndechekuti ndakuratidzai kurasika kwenyu nemagwaro moramba kutendeuka. Ndoziva zvenyu kuti munoramba, but ini ndechida kuti vanotendawo zvandinoparidza vazive kuti vhangeri yandiri kuparidza it is checked and balanced by scripture. Tiri kuramba mushumiri anongomira kumberi kwevanhu achingotora mari achienda, vanhu vachisara vachiti ndezvechokwadi. Mukabvunze abvunzike ngomupai tiende. Aiwa hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Kana uchida kuita nharo dzedoctrine zvakanaka kuti ubva wataura kuti ini ndinopinda mugodhi, makati mugodhi wakarasika, ndauya kuzoprova kuti hauna kurasika. Wobva wataura usazoti nhangu uchechi kwamwe handiri kuti utaurwe zita rako uri munyengeri. Wambogona sei kuuya kuzodefenda doctrine rekwamugodhi wozonyara kutaura kuti unopinda kwamugodhi? Vanhu vakadaro marombe hativade pamaika. Toda munhu ari proud nezvaanotenda anogona kumira nazvo. Ukatadza kumira nechechi yako pamberi paChiwenga ko pamberi paJesu uchaita sei? Uchaita sei? Unofunga kuti zvandiri kuita izvi zviri wese kupfuura zvichauya zvichitwa naJesu musi waari kuzotonga nyika? Kunenye paimwe hamusati maona hasha dzaMwari, hamusati mabona munhu ari nani negotiable semawiri ari kuita.
tinoda kuti vhangeri rako rinyatsochekwa nekubhalanzwa, woziva kuti ndikafa ndiri redhi kumira pamberi pake nezvandakaparidzirwa. Ukachuza mushumiri wekuteerera, wachuza achakuendesa kudenga kana kudziva romoto. Wadiwa mutendera kuvhetwa. Hatisi kumvheta izvo, tikuti ngaavhetwe nei zvake nemagwaro. Haleluya. Saka ndinoda kuti kana pakati pedu paina anoti ini ndikuda kwezvandanzwa zvichidzidziswa panzvimbo ino nhasi, ndinoda kutendeuka ndive mwana waMwari. Kana aripo akadaro, ndinoda kuti ufambe uye pamberi panapa uye kuzotendeuka. Chiri kutotarisira kuti vanhu vaponeswe vasati vafa. Akufe vanorwara, akufe vakapuza, kunongofa vaakufanira kufa. Chishuviro chedu ndechekuti usati waenda unzwe chokwadi, ugowana chekunomira nacho pamberi pake. Mira yapa makatarisa kuko. Alipo ere mumwe kana uripo uya utendeuke. Come to Jesus. Tiri kutsvaga kuponeswa kwako, ndo chatiri kutsvaga pano. Ngatiomberere maoko. Another one is come. Usaponya kuponeswa hakunyadzise. Hakuna chinonyadzisa panhau dzeruponeso. Musi waari kudzoka uchaona kuti hapana chinonyadzisa panyika panapa sekutadza kuuya kuzoponeswa. Ndinoda kuti musimudze maoko enyu muteedzere mazwi aya mumashure mangu. Muri kuita confession to salvation. Taurai muchiti Kristu Jesu, ndinokupupurai ndichitenda nemwoyo wese kuti ndimi Ishe, mwanakomana waMwari mupenyu, ndiri mutadzi unoponeswa nemi. Makafira zvitadzo zvangu, mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Ngativaomberere maoko. Tinotenda Mwari.